Shady. So ndiri pa live. Then look for the big. Hi guys, hello guys, hi guys. Muri say guys, mamuka say guys, mamuka say yes. Tawia pane nyaya yanetsa ya yemskana Brenda naShady. Pane nyaya yanetsa yemari yakatorwa gainbo delay mbijana. Chekutanga ndechekuti pane munhu ambonyora patakanda post post yakauya nesuro makuseni, asi post yauya zuro makuseni indakakudzai guys kuti ini handiiti zvekuposta maaudio, handizvigoni. Saka post yakabva yaendeswa kune vanoita zvemaaudio izvo, vakomana. Saka vakomana ndofunga vanenge vave busy nemakommitments avo, vandazongomuka makuseni nhasi vakanda, right. Not knowing kuti nyaya yanga yatomboendeswa kune mamwe maplatforms akati one day yanga iri panapa vazongoita zongomuka yaiswa anyway, right. Zvadaro paya mukudaro munhu ari kutsvagwa uyu pakaiswa reward, handipa pakanzi anenge amuwana tikuda reward, handiti tine reward yatichamupa munhu ari kutsvagwa, hasi kuziva kuti ari kupi, right. Asi panga pane machats, because kazhinji kachona panotouya nyaya iyi tinoda V11 rekutaza kuti pane nyaya yakadaro iri kuitika. Saka tatakatopiwa machats epaipindura navanhu tu vachibvunzana nyaya dzemari, toziva kuti chokwadi nyaya yemari yanga iri existing. That's why it had nyaya kuti izosvika pakupostwa, it had to be posted, right. So zvadaro ndazofonerwa nevamwe makuseni, vanifonera vakanditi oi nhamba idzi, taurai panhamba idzi nemunhu ushu, kureva musikana. Ndazoenda kune musikana ndikataura naye, daira nhamba yake zvishua, ko zviri kufamba sei munina, haufa anotenga nenhamba dzangu, because ndangoti ndichisa message abva ati makati SIS MELLY, ndikati une nhamba dzangu, okay ko chichi kuitika, ndobva taurawo side track of the story. Okay fine, ataura side track of the story. Now ndakudzokera back kune mukomana, ndabva ndatsvaga nhamba dzemurume wake waigara naye, ndakudzokera back kumurume kuti ndinzwise kuti zviri kumbonyatsofamba sei, because panga pabuda nyaya yekuti sisi vemusikana vakatorwa, handitika vari mumaoko emukomana. Handiti right, inyaya yanga yabuda kutaurikai kudzwa kwandaita, alright fine. So pane munhu aitanga kuti kuisa comment yake, ndaiona yatoita nasaita muceleb, because yaita malikes akawanda chose, zvikanzi musaposte nyaya dzamunenge musina tamanzwa imwe side. Toda kuti mboonesana semadiaries pano guys. Kana mati izvozvi nyaya dzakazara kubvunzai vakambva munoona vachiti ini nyaya yangu yakaita sei isingapostwi, pamunomboona chida comment section, it's because tinenge takumbira V11 rikasabuda. Saka tikakumbira V11 rikasabuda atiri kwanisa kuposta nyaya yako. Handiti tiri kuziva kuti guys social media iri kuparadza, iri kudestroya, handitika to the extent yekuti munhu anenge angondivenga inini akangonotsvaga nyaya yakanongoyawo posta nyaya yake. Handiti that's why we ask for V11s. Isusu tinenge tine V11 guys, atinenge tinawo in our possession. Hanimunoona, saka sange panyaya iyi pane reward yakaiswa yekunzima anenge amuona aropiwa reward, kureva kuti vanhu havasi kuziva kuti munhu aripi. Handiti moti ini nditange ndapiwa imwe side of the story, ndinopiwa nani kupi, aripi iye ari kutsvagwa, ndomuwanepi butterfly, how are you, ndomuwana kupi, patori nereward kunzi tokupai reward kana mamuwana tiri kutsvagwa. Nyaya yeso maplatform akawanda. Handiti moya kwandiri moti saka kwanzi mirai nemume wenyu nabiya wenyu, handiti ndozvanyora munyori, she's right, handika but at the same time kwandiri inini she's also wrong. Inini handimiriri vakadzi chete mainini, let me make it clear pano guys, mese makateerera. Handiti inini ndinongori munhu anongomira pachokwadi, be it murume be it mukadzi. Zvino mukati timiririre varume vabiya edu vakadzi, saka mukuri kuti varume havakanganisigo here nevakadzi, varume havakanganisigo here nevakadzi. Toziva kuti of course majority yevakadzi tisi tinokanganisirwa nevarume, but iyoyo 1-2% iyoyo iripo boy child inodawo sometimes kuti kana vauya nenyaya dzavo tivanzwewo, animanzwa, inodawo kuti tivanzwe. Saka pane nyaya yakadai kuti zvimwe zvacho zvamunenge muchibvunzawo kuti kwaide mazodai ndinenge ndichivawana kupi, munhu ari kutsvagwa asi ndakabata evidence yekutodza zvechokwadi ava vana ava
inotora mapicture yauyu nepicture yauyu vachita conversion yavo kuti zvokwadi pane nyaya yemari iri kutaurika yachizosa mari yangu ndakabata evidence ndaposte yapostwa nyaya mapostirei. Saka are you saying kuti imimi guys toregere kuposta vanhu vatsvaga nyaya sei musingati pakauya munhu achiti mukadzi akauya achiti ndabirwa mari yangu hanimaona ndakadligwa mari yangu naningi mupopota kuti muri kupostirei. Paida moyo zvinoti vati pfungwa dzako hadzitoshandi because zvandiri kutaura pana usi kuzviteerera dei wamboteerera zvatiri kutaura sati wamhanya kungonotaura handiti mira muso unoitigwa zvakaipa iwewo uchatsvaga SIS MELLY. Wait till malaicha akutorera zvinhu zvako asina kusvitsa you come to SIS MELLY. Till muso unobirwa neboyfriend wait till boyfriend yako yakubira iwewe paida then chachanga kuya pana paSIS MELLY ndibatsirei. Sei paine selected nyaya dzekunzi idzi ngadzisapostwa idzi ngadzipostwa. That's my question only. Because munakachi ndakatorwa mari namalaicha munofara kuti ngapostwe malaicha vanhu vazive. Pouya futi nyaya dzerudo ngadzisapostwa because vanhu vari kusvibisirana mazita but evidence iripo. Saka mombodei chaiko. Haisi yekuti ninonyanya kupa here freedom yekuti we discuss la zvatiri kuita izvi. Dekuri kune maplatform munopiwa here mukana wekuti mudiscuss. Munopiwa here mukana wekuti mudiscuss kune mamwe maplatform because zvapostwa ndizvozvo. Isi tinombodzoka tichirizina pati takanga zatoti alright todelete. But hamusi kuona kuti makuzozvinyanya. Varume vanokanganisirwawo nesu vakadzi. Vanodawo kunzwikwa. Ndosaka musingaoni vakawanda varume pasocial media kutaura nyaya dzavo. Because vakadzi tinobva hatitarisi nyaya sezvairi. Tinobva tangomhanya kunoponda. Platform ino yakamirira munhu wese guys. Yakamirira varume vakadzi, vadiki vakuru, chembere, vechidiki, zvese vakaremara, vasina, vese. Takamirira munhu wese pano, atina selected people. Saka namuri vaiva kuti muri kuti makamirirwa vakadzi tisitega tinomirirwa muri wrong. Indomirira munhu wese, maybe muri kufollowa wrong platform. Ndinomirira munhu wese. Anditi kana musingadi chero pakanzi chikwereti izvo ndine dutu revanhu kudai inbox yangu iri kuita kufashaira nevanhu vari kuti takatorerwa mari tiexposerewo vanhu ava handimaona zvimwe zvauya zvine maV11 ndakatomirira kuposta because V11 riripo handimaona ende kazhinji kachona tinototaura kuti wins a number yethe second party but unotoona kuti dzimwe nyaya dzatiri kupiwa neze 2018 guys munhu akalirwa $3,000 nyaya ndeya 2018 munhu yaya akasvika pakuchinja namba yake namba hapana panenge paita no mbona tototi wins chitipa namba yemunhu wachona apasina namba asi evidence iripo yekuti vakanga vachitaurirana munhu achidhimanda mari yake vachitotukana evidence iripo konzi musaposte nokuti masvibisa sare munhu wakomana musadaro ngatidzidzei kuve fair musi wauchaona kuti iwe wajutiwa handika wakurwadziwa uri kuda kuti uye kuzotaura nyaya yako pano tobva takuti aiwa ati uchaona kuti zvinokurwadza siyai vanhu vataure isusu as long as tisiri tiri kutaura nyaya yemunhu ndandisiri ndinenge ndabuda ndichitaura kuti ndingakaba munhu ataura audio ndosaka tiri kuti mazana itai maaudio kuti sadzoke back kwatiri tiri kuti itai maaudio kuti ukunzwika kuti harisi voice raSIS MELLY harisi voice raadmin kudzi harisi voice ratemba riri kutaura harisi voice racheri riri kutaura harisi voice ramukoma Gordon harisi voice raChristine riri kutaura maadmin andamenshena harisi voice rakamuchacha riri kutaura ivoice yemunhu akutaura nenyaya yake munhu akamira nenyaya yake. When are you going to expose it? Takatoita live ya Evali pano Janet. You see, munenge musipo. Live ya Evali takatoita pano. Iripo, ndonoitsvaga. So, munhu uyu munhu anenge achitozati ane zvipande ndiye anomhanya kunonyora kuti kunotoshibiswa mazita une zvipande. Kana usina zvipande zati nyako iri straightforward. Handika V11 hapana. Hatiposte iso uri kutyei. Hatiposte nyaya isina V11 iso.
hatigone kukanda v11 kuti tibatanze v11 ASAP hanimaona because rinenge riri audio hatikwanisi kuzoma atacha ne voice note nema evidence asi kana muri kuti tikande ma evidence mu comment section tinokanda mu comment section tsotsi mbavha ndiyo inenge chichika kuti tinosvibiswa tinozodai au uri kuzoti nyaya ndekunyeba haisirizvo unotyei uri kuvhundukei asine admin ghost kamchacha tinaye admin ghost kamchacha aripo but asi ghost though kazhinji anenge ari mukomesishana anesita rakanzi kamuchacha animaona unotyei vanhu vari kuzivanesera nezvipande ndo vanomhanya kunonyora kotesa munhu anenge achitara zvichero picture paprofile pake hapana picture pro inenge iripo paprofile pake ndo vanomhanya kunotaura kuti takada because unenge une zvipande guys tise tine zvipande but mukuita zvipande mukuita chikwereti chemunhu taura nemunhu une chikwereti naye anchika kuti shaa mari yako ndichakupa inini ukatoya nenyaya munhu achitaura kuti akatoti mari yako ndinobvuma ndinaye ndichakupa vabvunzei mucomment section umu handiposti aiwa seke mutema kuyenga kwakuna kunaka bada tisiri saka vanhu vambodana namabira namatodi pane musikana welast week okuya panapa antika achiti ndakasangana nemunhu pasocial media antika vakadanana akaenda kusleep over tenga foni yake inyuwani antika zvakanaka vakapazirwa mumba tese takatoona pano palive kuti pakaitwa setup akapazirwa mumba mukatorwa handbag yemusikana nefoni inyuwani iyoyo chete mwana yaka yakachema mhere pano saka tonyarara because ndedzerudo come on guys nandinyarari totonyarara because ndedzerudo but we can see this is injustice kune musikana uyu ende parongwa dhiri sei mbavha dzangopinda mba dhora rasiwa risina kuvharwa musi iwoyo pamwe pese pamunosivata dhori rinosivharwa musi iwoyo dho harina kuvharwa kwangosvika vanhu vasingasikami vapinda mumba vangotora semu vangotora foni iyoyo nyuwa nemusikana iyoyo nechikwama chine 900 chete foni mukomana havana kubata because ndezvekudanana kwevanhu saka zvita kupatinoita mvenge muchitaura nyaya dzemujolapa munoti kuti hatidzidi let's be fair pavanenge vachitaura kuti ndakabodana nhingi vachitaura apa let's be fair munodi kuti hatidzidi pano dzidzai kugarisana kune kudanana zvakanaka nokuti mukadanana zvakaipa tichangokukandai pano kana pane v11 toda kutaura chokwadi dzidzai kudanana zvakanaka ndizvo muchaziva kuti tichanopostwa muchatya hanzi hatinyarari kozi murudo vanhu vakavhura hombe you see mune zvakawanda zvinoitika murudo isa inangu handinyarari guys nokuti nini I'm an advocate for people I stand for the truth so kana ndikauya ende mukazhinji kacho vabvunzei mukana wazopostwa panapa kana une nhamba dzako dziripo ndinenge tombomupindura muinbox munhu iyeye hamupozi zvamoda hamuzi zvatombototukwa kumainbox uku vabvunzei vari rafa vanhu ivo vamunomiririra totombotata kupindura muinbox muyamiya ndeipidia kuri sei opane nyaya iyi yauya anchika itai zvamafunga saka munofunga kuti ndembaseni social media ndola social media ndaimoposta iwo ainda kuti udzwa uside track of the story handi munhu wotomudza shaona mhinduro yandapiwa auya nenyaya hapana mari yako inobuda apa kana kuti hapana chinobuda apa munhu wako uyu hapana wamurudana naye udana nawe wega ona zvanyoko zvandaudzwa takuposta totombotukwa kuseruku people are dying murudomo hayo yave yakopseke mutema yekuti vanhu vanopiwa masecond chance izvo zvazvenyu isusu hatisisi tinokanda nyaya dzevanhu any individual akazvimirana nenyaya yake iyo yenyu asikana munogona zvamunogona kuita sisi mainini seke mutema munogona kuvhura page renyu handika monorega kuposta ikoko handizivi kuti mucontrola sei but pano munhu akaya akamira nenyaya yake handika akazvimira nenyaya yake handisiri ndataura munhu ane nyaya ina handitsvaki vanhu handitovazivi tinongokanda handimaona pavanhu handina chandichitoziva saka ini tangoti nditaura hangu chi ipapo hanzi saka musazvinetsei mabloga akawanda makamirira aiwa v11 ndinobvunza kana ndiseni v11 ndinotobvunza ende kana pasina v11 handiposti vakawanda munotoona tinyora mukomesecheti zvine ropa ini ndakasesa nyaya yangu haina kupostwa because ndakakuti ndipe v11 harina kubuda saka ndiposte udza v11 tibude because munodhererawo futi munobhodhererana but anyway guys haisiriyo nyaya yachona ndangoti ndadidze ipapo hanimaona kuti muzive nyaya iripo ndeye Shady naBrenda. Shady ari kuti akatorerwa 50 kwandiri nini yakasvika se 50,000 handika yakatorerwa ari kuti sefa yakasimudzwa sefa yasimudzwa yange ne 50,000 mukati handika ne amene kuti mamini chimwe chimukati hani machiona right zvadaro Brenda
ndichizotaurawo naye nhasi handika ndamuwana Brenda ari kuti ina ndambotora 50,000 ndakatora 12,100 US ndamubvunzawo nemhaka yeye wakatora handika akandipawo zvaandipawo anomaona mareasons ake andipa ndakadzokera back kuna Shady ndikati Shady chii chiri kuitika because musikana akuti zvakati anomaona what is going on ndikuona Shady ari kutegwa Brenda arimo ndavaudza vese vari kuzviziva ndavaudza nhasi ndazotaura nasisi handika sisi vari kumba kwaShady ava handika ndataura navo zvakare anomaona so ndandaudza Brenda kati Brenda hona just go unotumira zvinhu izvi enotumira zvinhu handika makuseni ndamutira ndomutumira zvinhu kuti pave nekunyarara nepisi ko South Africa yakaipa handimaona akambenga andipindurawo zvanga andipindurawo handimaona ndikati Brenda endesa zvinhu mari inotsvagwa imwe handiona I understand of course ndikumunzwisisa point yake yari kutaura kuti nemhaka yeye achiti akatora mari handimaona but now ndichindawo kumukomana handika ndichizotaurawo nemukomana ndikuona kuti mukomana ari kuti aiwa inini ndaidiwo ndaimupa mari zinza Brenda anoti inini chakada nditore mari iyi 12,000 kuna Brenda musakanga ndati 12,000 ari kuti ndanga ndisingapiwi mari yanga irichekita vana ndakasiya vana kumusha handiti mai vangu vanenge vasina mari handimona but anogona kutengera dress rinodhura reMtruworth but ndine vana kumba handimona vari kuda chikafu ndechikuda $100 chete kuti ndivatumire but handipiwi anoprefer kundipa saka inini I did it because of vana vangu because mai vangu vanenge vachida chi vanenge vachida mari because munhu ndadana nengu yakareba hapana mari yanenge achindipa mukomana oti aiwa anonyepa ini mari ndaimupa hanimona yekuti atumire kumba mari ndaimupa kuzosvika zvisvike pazvasvika apa handi kunonzi mukomana akatenga magrosari akawanda here kuti atumire vana vake kumusha hanimona achitumira vana vake kumusha uyu ndopati iwe unotenga chigrosari rakawanda kutumira vana vake kumusha ko inini vangu haudi kuti ndishande haudi kuti ndite chakati hausi kuda saka ndongogara pano ndichidya zvinonaka vana vangu vasingadyi here ipapo semukadzi semubereki ndapahwisisa kuti kana iriyo zvechokwadi reason aiwa ndapanzwisa kuti chokwadi ungadla haana kuramba titaura kuti zvimwe zvisina ndiri correct ndandigere zvakanaka ndichengetwa saqueen but panyaya yekuti ndine mhuri ndine vana vari kumba vanongu vanogara namai vangu vanenge vachidawo something ndazotaura nasisi hanimona sisi vakati vana vanogara namai zveshuwa tatakawirirana kuti vanobvisa iye anobvisa yake 50 ndobvisa yangu 50 tochengeta toisa pakati totumira kuna mai mumwedzi wega wega but pane ndaona mari sina kuya handigoni kunobvunza chi ndasagoni kunobvunza baba munin'a kuti ko mari saka ndaibvunza chi wangu munin'a kuti ko mari iripi hanimona yekuendesa kuvana dzimwe nguva oti handina dzimwe nguva yodai handika so zvese zvine ndingataurisa guys ini regai ndifonere mukomana tinzwa achitaura musikana aripo handika pane paanga ari right now asi kana chida aripo okay alright musikana ati ndiripo ipapo ati ndiripo saka she's there in the comment section arimo mucomment section musikana arimo mucomment section musikana chatungoda ndechekungoti tikuda kuti zvinhu zvitike nenzira yakanaka because sisi right now havasi kumba kwavo ani muri kuona sisi havasi kumba kwavo sisi vari kumukomana handi munoona saka ipapa ndo panoita kuti chi paitwe zvakanaka chete handi maona kuti sisi vakwanisa kudzokera kumba kwavo aiwa haasiri yeShady wamunoziva uya haasiri yende umwewo Shady uyu okay ari kutry kufona ndiani uyu ndiBrenda kutry kufona who's this trying to call wait as ndiani ndingotsvaga iri kupinda guys hello SIS MELLY makandi yenyu ndiripo ndiani ndakuonawo namba dzenyu papeji penyu alright nditotaura newe later so pane vanhu vandombotsvaga alright Louisa
ndiri kukumbira kuti waudzoti vandifonere back because network, I think network or something. Louisa ndakona comment section ndokumbira kuti undiningirire undiudzire kuti vandifonere back. Louisa vandifonere back because apa handichakwanisi kuya, ichakwanisi chipinde. Saka mino network kwanogara uku maybe. Ndiudzire ukasha kuti vandifonere back ka namaiguru. Alright, iripo. Regandifoni. Hamunona zvakafanana neuyu abva atoisa mukona uyu atoisa nikikiri aisawo uyu mukona uyu ari kuti akabigwa mari nemunhu uyu ndotobvunza V11 tipewo ma V11 kuti tione nenhamba dzake dzemusikana. Hello. Hello. Yeah, mukase hanzvadzi. Masikati maswera sei? Bo muri sei? Bo right ndiri pa live panapa. And Brenda is watching. Anditi. So ndokumbira mboti titange tataura namai guru first. Tizoti mai guru vari right. All right. Taura now, my guru. Mai guru maswera sei? Maskera sei. Right, taura inzva muda kutaura. I'm sure Brenda aripo akatarisa aripo pa live. Ndokumbirawo kuti Brenda adzose zvinhu zvashati zvaakatora. Okay. So imi muri kuziva figure kuti mari here. Mune correct figure number figure because pabuda ma figure 3 panapa. Hatisi kuziva kuti figure iyi figure ipi chaipo. Brenda wanhu ndikumba kwedu akawaudza kuti hanzi manga mune 12,000. Ndo zvakanduza. Kuzivawo manje. Isusu nyaya yakunetsa kuti tibhilive Brenda manje handiti. Akatora mari iri musefi handiti. Achibva avhura sefi. Saka hapana anokwanisa kumubhiliva kuti manga mune mari. Okay. All right. Saka muchibvunzwa bamini wenyimi vanoti mamune mari. Vanoti manga mune 55. Tichisanganisa nemayusanga ari memo. All right. Saka muri right yenyu? Ini ndiri right. Pamuri papo? All right. Saka maini vari kuti mai guru vari kuti maita yenyu mai guru ipa yenyu shadi phone. Hello. Bamini, mari yenyu imari imi. Tipe ifigure, correct figure imi. Mari yenyu imari. Kuma rands, it was 53 plus 200 US. 53,000. Plus 200 US. Kwa imimi musikana wenyu kuti azotakurana nesefa amanye nesefa. Asidiki sefa ejo. Yangoma sefa ngochengetomba aya kungotozo zvingova sefa. All right. Saka kuti azotakurana makakonana here nemusikana wenyu because aripo pana pa Brenda. Makakonana here. Anatokonana naye munhu uyu. Ndakangomuka makusei ndotomuudza kuti shamwarika ndikuda kuenda kumusha. Saka uri kushotei mumba anoti pane zvandiri kushota 1 2 3 akati muriwo ndobva ndadini akati okay it's fine handitotenga pai kushop. Saka azoti ndiri busy ndobva namhanya kushop kundotenga zvinhu zvacho zvaida ndokuya ndokusiya ndobva naenda kutauni ndondotenga grocery rangu ndada kuenda naro kumba. Saka ndakadzoka around kuma 11 ndotovhura gate ndakasvika akarara pasofa ndoti uri kurwara here haana kundipindura ndototi ndikumbira udi uye undibatsire kuti nditidzise zvinhu ndobva ndatodzisa ndosvisa padhoo ndasvisa padhoo ndobva ndasiya zvinhu zviya ndobva ndaenda kubasa kwandosenzera ende anonatsoziva kuti ini ndogara ndaenda kubasa kwandosenzera ndokwanisa kutora time ndiriko ndakaenda kuma around past 12 ndikazodzoka kuma past 5 saka ndakadzoka zvakandishamisa kuti pandakavhura gate ndichiti ndakuda kuuya kuzotorongedza zvinhu kuti ndibude ndiende kumba ndanditori nomumwe munhu wandanga ndinaye wandaifanwa kuenda naye ndobva ndabuda ndichibuda mumotikari ndikuona makiyi akakandwa nechi ari panze ari padhuze negaraji ndobva zvangondipa senze kuti mune munhu here kati hamuna munhu because munhu anga agara ake ashingweti ake madhirama all along ndauenda mujairo zvadero paya panditora makiyi angu ndobva ndavhura bhagi ndobva ndavhura dhoo ndobva ndapinda pandakapinda mumba ndichiti nditarise ndiona mumba hamuna kana munhu
ndatarisa kubedroom hakuna munhu, ndatarisa kune mama space hakuna kana munhu. Ndobva ndavhura wardrobe maigara hembe dzake, ndoona hembe hadzimi. Pfungwa yangu ndobva yamhanya, ndobva ndatarisa panga pane sefa, ndobva ndaishayiwa. Munhu andatanga kufonera ndisisi vacho ndikati Brenda adi aba mari yangu aende. Because Gulezi vanga vambondifonera masikati zvikanzi kuri right here. Ndikati kuri right, Brenda ndangomusiya kumba azonditanga kunditaudza paWhatsApp ndatobuda pamba ndichibva kusiya grocery oti hanzi muviri wangu hatisi kunzwa musha hapane ameno zvandiri kunzwa pamuviri wangu. Ndikatomubvunza ndikati Brenda uri kunzwei ichi chiri kunetsa? Zvikanzi hameno zvandiri kungonzwa so. Ndikati Brenda watanga machitarisa ndikuda kufamba murodi so saka zvava kuita izvi handichazvinzwisisa. Ndikati Brenda kana tose kunge kugara neni kunonetsa wadini hako kuti uende mune zvakanaka ndichitaura naye paWhatsApp I can even kana kuforwardira machats acho ndokuforwardira. Ndikati Brenda kana tose kunge kugara neni kunonetsa wadini hako kuti uende mune zvakanaka tisaramba tichingonetsana ini zvokunetsana newe handizvii. Ndaitotaura naye paWhatsApp call akati okay it's fine chaonei kutamba. Ndobva ndatoperera ipapo. Saka time munhu akatanga kundifonera ndakafonera naGulezi vakandibhipa. Ndobva ndafona back zvikanzi hakuri right here kumba kwenyu baba. Ndikati hakuri right. Zvikanzi komusikana ari kuti. Ndikati ndamusiya kumba asi nditori busy pane zvandiri kuita kubasa kwangu kuno. Zvikanzi all right. Because asi kubatika pafoni. Ndikati momuziya munhu wemadhiramu. Zvikanzi all right. Ndobva ndafonera nemumwe muzukuru wedu futi. Zvikanzi kule muri right. Ndikati bho. Zvikanzi kumba kuri bho here. Ndikati hakuri right. Saka hazvina kumbokilika musoro mangu kuti pane zviri kuitika. Iye pane zvanga atovaudza pafoni akati handiri kutaxi kune kwandiri kuenda chimwe asingadi kubatika pafoni. Mazvinzwisisa. Singazoti anga akaenda futi kune cousin yangu akandokwereta mari zvandisingaziva kuti hanzi akule vari kuda mari so 1 2 3 achinyeba. Ndakasonza kuti anga achikwereta vanhu. Akakwereta akapiwa. Akatondopiwa mari. Rini? Tiriniko muzai pava yazokwereta mari. That's 2 weeks back. Saka ima musingaziye mari? Hanzi mari 1,000 rand. Saka the first thing. Saka Shadi 1,000 rand rakakwereta ira risiri iro here rekuti aida kutumira kumusha. Nyaya dzaitoita dzimwe dzekutobuda kunongo dzinototyisa dzandanga ndisingazivi dzaita behind my back. Dzei hasi makuwa here. Hasi makuwa here. Even direct. Pane umwe musikana aisenza naye. Andanga tichiti asenze naye kusaloni. Akati ndomunhu ndakatanga kundobvunza zvikanzi komukoma. Moza kuti ari kutikwereta 2,000 here panapa. Musikana uyu. Tikati koma diye maidi kundiudza nguva yese zvikanzi taingotiwo hatisi kuda kukuudzai because tokwanisa kukanganisa relationship yenyu. Tikati all along manga muchinyararei. Zvikanzi ane mari yedu yaanayo. Tikati tikati ndo zvatoitika kumba kwangu musikana adi arongedza zvinhu zvake akandibira nemari apa ndanga ndirimunzira kuti ndiende kumusha. Zvinhu zvangu ndobva zvatomira zvakadaro. Alright. Bamnini ndichitaura naBrenda inini. Brenda anotaura kuti imimi manga musingadi kuti ashandi. Maida kuti agare pamba anditi mirai mugozotaura. Hanzi manga musingadi kuti ashandi. Maida kuti agare pamba andika akamboti ndinoda kutengesa hembe. Mukamupindura kuti mimi zvehembe hazviite vanotengesa hembe vanopesera kutengesa nezvimwe zvisiri zvehembe ina handisi kufanira kutotengesa hembe. Akati chezvo patinogara pane space akakura ndandiri kukumbirawo kuti nditi hangu zvehuku dzemabroiler ndigere pano manga muchingoti mari ndinokupa mari musingamupi ende kwanzi imimi munonopinda mushopu inodhura motenga gaundi rinodhura moya mompa asi achitaura kuti vana vangu kumba kuna mai vangu ndikuda chikafu chevana mamusingati mumburitse kwanzi makasvika pakutaura muromo wekuti ina ndingakutengeri chikafu nokuti nanzina mwana newe pano ndizvo here parelationship yenyu apa? Tete ndo zvachinoitika kazhinji panenge paitika nyaya munhu anotsvaka zvokuzvivhika nazvo. Ndo chokwadi chandoda kuudzai. Munhu enda itomupa mari every month yanga isina kuwanda haya asi daitomupa mari chimutengera hembe every month daitomupa mari zvekuti ani ndakamurambidza zvekubasa anonyeba. Ndakatomuti ko uri kuda kudii sezvo wakangogara pamba. Ndikati chichitaura na sister, even my sister Louise she can witness me. Akabasa kuto witness kuti no ndakatomuti fona akafona Louise achingotenderera apedza futi ndikamusanganisa futi nomwe musikana anoita zvekumasango. Ndikati
wadi kubatsirana nemusikana udi usangoramba wakangogara munzisa nyaya ndikati usangoramba wakangogara chete because unenge wakangogara pamba akangoshanda 2 weeks kanzi musikana haasi kundipa mari ndikati sezvo uri kudzidza basa wadi kungoshingirira uchingodai 2 minutes uchingodai 2 minutes akati inini handizvi kushandiswa nevanhu ndikati alright it's fine ndobva ndatosiyana naye saka anga afunga project yake aida kuita ndikatomupa mari pane imwe mari yandakatomupa futi iye handikati ndiyekuba ndakatomupa mari imwe 2000 rands ndikati chakupa futi imwe ndisandaenda kumba ndokupa futi imwe wodi wogara wakachengeta mari yako uzati mari yako yeproject yako inenge yakapiri pasafe side usaishandisa akati okay saka nyaya yakanyangotangira pakuti ndiri kuda kuenda kumba hamene anga asingati ndiende kumbe here kana kudii handisi kunzwisisa. Alright, saka imimi Brenda uchina kumaida kuzomuroora here hanzvadzi nokuti mama todana nenguva yakareba ka 1 year some months. Yeah, I think 1 year some months. Ndanga ndichangomurida ndichida kuona kuti mesi dzake dzakamira asi ndanga ndatozviti ndakutogara naye because tanga chiwira panga pasina kana problem. Saka mama afunga kuita barika ini. Panga pasina kana nyaya. Alright. Asika maybe kabarika kana ndofunga pakana panenge pachite ngoti nyaya yacho imimi kutaurawo zvenyu ndomaita barika zvemochinzanisa zvekuti kana muchichengeta uku mochengeta nevaBrenda sezvo makanga naBrenda musati ane vana vake yake antimaona muchengeta kwese asi zvisinei zvino manje Brenda zvaari kuti mari yandakatora ini 12,000 imi muri kutsikirira kuti i50,000 pofambiswa sei apa imi kufunga kwenyu poitwa sei? Inini handiziva because kudai nga kuri kuti munhu ari honest ka ungadai pamatora akaita sefa iye akangoidzosa sezvairi saka zvaakutaura kuti hanzi kune 12,000 ratova drama nokuti iye ndiye akavhura musefa akaona mari yanga irimo ende ndo chokwadi chaari kubudisa kwamuri asi kwandiri hangu ndoziva kuti musefa yangu manga mune mari yakati. But now zvaari kuti iye ane kureva kuti probably kana imuchiti 50 handika iye achiti 12 ngatishingoti handisi kuti ndizvo ngatingotipa makashandisa imwe asara ne12,000 haichakwani 50 saka poitwa sei? Nyaya ingoripo ndeyekungoti iye whatever zvanenge angofunga kana achinangondipa unongondipa mari yanga kana asingadi it's fine asi chandiri kuda imari yangu mari ndiri kuida then hatisi kumuregera kusvika adzosa mari yangu. Okay. Nemotikari nepane imwe nyaya yanga ichida kuitika because pandakamuudza this girl pane zvandakazosenza akandibvunza saka iwe uchienda kumba uchaenda nemota ipi because ndosimbofamba nemota dzakawanda chisiya imwe mota ndichibuda ndichienda kupi ndichienda kumabhodha ndichiti saka pane kasenzi kaakandibvunza saka mapepa emota inogara mugaraji aripi ndikati munhu aisa which means anga achida kuzotoenda nemotikari futi ka munhu maplans ake. Right. Brenda is listening right now. Muda kusasoko kuti isai soko kuna Brenda. Guys, I hope muri kuteerera nyaya. Brenda is there. Brenda kana tikapedza achida kufona she will call in aripo ibaba Brenda. Andudza kuti aripo ibaba. Brenda ndikuda mari yangu. Mari yangu isati yadzoka ndikuregerera. Ende ndonatsa kuzati zvinhu zvawakaita izvi hauna kuzviita uri wega. Wakatozviitawo nevamwe vanhu mukati. I know that. Okay, my friends. Hopefully mari munenge makatosheyana nevanhu ava. Mari ndiri kuida back. Mari isati yadzoka Brenda ndiri kurega ndiri kutoida zviri serious. Yandaikupa ndeyako iyoyo asi mari yawakaba handina kupa nepermission yangu wakaba ndiri kuida back. Okay. Saka ane shamwari dzekuti dzamunofunga dzinogona kuve dzakamunyengera dzaitamba nadzo? Munhu aifarira social media zvisingaiti munhu aigara ari pafoni. Munhu anotofarira foni zvokuti dzimwe nyaya dzake dziri kutobuda kunoku dzakatoti shati zvisina kunaka. Saka handimuziva kuti chipakatika chakashata zvimwe zvacho hatizoteerere hedu. Asi unenge uchingocheka kuti okay munhu andaisi ari pamba aikwanisa kunzvenga tichifunga kuti munhu ari pamba unobuda achindomhanya achienda kulocation kuenda kulocation kuita madeals ake kulocation achinyepa kuti hanzi ndini ndamutuma ndisina zvese hapana chandaitoziva pazvinhu zvese. Akafona futi imwe cousin sister yangu kuti ari kuda 3.5 akazozvitaura futi my cousin sister iwe ndakafonera naBrenda achida 3.5 aida kumboidiswa nzanzi ndowanga wamuto ndikati no makandondifona by that time kuti ari kuda mari. Okay, saka Brenda akauya ake Brenda let's say adzoka kumba kwake Brenda semunhu wamachida kuti vanhu vanoregerera naKashadi
vanhu wadzoka hake moindira mberi neprograms dzekurora nazviite shaiti handisuda kunyepera iye akangodzosa hake mari yangu handina problem naye asi chandongodai mari yangu pamunongofila zvoti makagara naye gore rose neuyu pasinawo chaakaburitsawo panenge pasinawo anenge aufilawo kuti magara naye gore rose nemamanzi pasinawo kana chamakambomupa kana chakaburitsawo saunenge wodawo sort of condition compensation chinoitika teeteka chinoitika ndechekudai so zvino handiti muchigarisana munenge muchionesana muchienda nemasaidi muchionesa kuti izvi ngatidai so ngatidai so kutogara naye chapu chapu ka Brenda takatanga kugara naye this year this year ndopana tanga kugara naye ndakasingatogari naye zviro zvachose this year ndopana and atouya kuda ndakasingatodi kugara naye akaita zvekumanikidza kuti kugara pandanga ndiri ndichitomudza kuti yogara kwako ndichigara kwangu but akauya achibhega semunhu anga asina pekugara achitoshoropodza masisters ake achiita songe sisi vake havasi right but ndakasitogumisa ndakutoona songe sisi vake vanga vatori right aikwanisa kana kutoita kana 3 months asingamhorisi kana sisi vake asi vasingatauri pafoni but ndakutoona ndakasitomuratidza ndikati iwe zvausingatauri nasisi vako unoda mborarama upenyu hwakaita sei zvikanzi hayi ngavaite upenyu hwavo ndichaita upenyu hwangu munhu ari very stubborn and rude manza sisi ndanzwa pane audio yandawafuta achiti maimurova anzi maimomurova kudii kunyepa ikoko kunyepa zvekutonye kutotsvaga kuda kuti ade kuwana content kana kuda kuzama kuvhara nyaya yekuti akabama content hasi socialite content anoidii munhu anenge ada kutozama handitakaona zvita zviposta takatotanga tamuhighlighta before ozati tiko tete munhu uyu kave ndakatanga tamuhighlighta before ndikafonera mafriends ake ndaona kuti I was very close ndikafonera mafriends ake ndikati Brenda akasangodzosa mari within 24 hours tiri kumukanda masocial media akazotaura neni kuwhatsapp neimwe nhamba new number zvikanzi ye zvese zvauda kuita izvozvo hazvina kana basa ndakatozvitorera peya ndikati haiwa udaro kudai wanga wakataura nenzira yakanaka akatopindura akatokuudza kuti ndakatora pei yangu akati ndakatora pei yangu ndikati iwe utori right mupfungwa here ndikati kudai wakataura shamwa kuti alright waida mari pamwedzi kati taingoita zvokungotengeserana because nokuti pavoice note alright regai nditi kudii mirai ndikudonhedzei ndiplay voice note muteerere voice note munzwe ndoda kuti ndikudonhedzei kana ndapedza ndokufonirai back ndoda kuti muteerere voice note alright vanzi Brenda arimo mukomese Brenda ndakusira message ndaisawo message kufoni kwako Brenda in case you want to call in ona kajaga inini hasuda kumbojustify my mistake kana kuti kudini but iwewe from the look of things dai kwakuri kunzi ndakaba mari yakawanda kudaro jaga ndiri muno muSouth Africa here ndakachengeta namba yangu iyoyi ndichifonerwa ndichisirwa mawhatsapp Facebook yangu ichingoita sezvaichingoita everyday kana mese mimi dai musomborina access yekuti muri kutaura neni dai ndakana tochinja namba ndakatoita sei zvinhu zvakaitika izvi ndakazviita out of anger jaga nezvaaindiitira muface wanzwa ona this guy aida inini ndisina background ndisina vana ndisina chii iye handidi kukunyepera ainditengera very expensive clothes ndichidya chandinoda ndichiita sei ainditira zvese dambudziko redu raizongoya pakuti inini ndoda kuitawo something kumba kwedu ona have kids kumba ona ndina amai vanoda kuchengetwa nesu isusu tisu vana vacho mai vangu weshirikadzi seushirikadzi ungori namai vako ndopaive neenga yangu inini aitongoti tikatongotanga kutaura nyaya dzekumusha kwedu taigona kunetsana jaga kunetsana zvekusvika pakondoudza kuti Brenda iwewe urida kuwaka imba nini saka iwewe kana uchifunga kumba kwenyu unozowaka sei imba yako iwewe yeti iwewe unofunga kuda ngotumira kumba kwenyu ndakati aiwa kumba kwedu nini ndakangopiwa kunzi ndofana kutumira $50 pamwedzi just $50 ndoya ndofana kutumira yaita kuti yaimurwadza kuti andipe ndiitumire kumba kwedu yeti iwe jaga how do you feel kuti wamukumbira 1000 rekutumira kumusha then kumaskati munhu obva adzoka akakutengera kana kuti gauni re800 remutruwes zvinokubatsira chii iwe uri kukumbira mari yekuti amai ako vachinge ndorara ndakapfeka gauni re800 ndinoridii gauni re800 inini
handisi kuramba kuti ndakararama life yakanaka yakaita seyakadini, but enga yaindipa dzimwe dzenguva tikanetsana mashoko aitaura zvakufanira ndinguti akandiudza kuti iwewe Brenda hauna mwana neni, handina kukuroora, saka iwewe you can even pack your things and leave mupango. Apa angandirohwa ndakaita green the whole body, akuzonyara apa afonera sister yangu futi iyoyi akuiudza kuti Brenda ndamurohwa because ndada kumurakidza kuti ndiri munhurume. After chii chaakandirovera, akandirovera kuti akaona mamessages angu inini naRivo. Rivo ndichimudza kuti Rivo inini this guy akada kuramba achida kundisungira play panyaya dzekuti ndishande, because ndakambomudza ndikati unoita zvekuhodha hembe ndichitengesa. Iye he was jealous akati yeye vakadzi vanotengesa vanopedzera vasangotengese iwo hembe chete, anoda kutengesana iye wacho. Ndikati saka ndoite chii, vanamuti maybe alright zvikandida kuti uite zvemaneos chichichi. Vanazomudza ndikati I think it's a long process. Inini rega ndiite zvekuchengeta kana mabroilers panapa since we had space. And we were renting the whole house test. Tingori two. And since we had space panapa rega ndiite zvemabroilers. Kubva last year muna August ndichimonza da kukupa mari yekuti uite business. Last year chaindidya moyo jaga handidi kunyepa. Yanga iri nyaya yekumba kwedu ndo zvaingondirwadza chete pakuti inini I'm living the best life ever anditika, but kumba kwedu kune kwakastaka, but kana when it comes kumba kwavo aita kunge ari kuendesa zvacho kudenga kuti zvirunopiwa kuna Mwari hamene kuti kudini. Ndobva ndamudza ndikationa dai uchinzi weweka unochindudza kuti hautumire kumusha kwenyuka unoratidza kuti zvinhu zvako pamberi pangu, so that inini I won't be bitter. Handirwadziwe kana uchinotumira zvinhu zvako kubosman, uchinotumira vana panhu venyu kana kuti vana vako, inini handifaniri kuzviona nenyaya yekuti zvaitira kunge show off, uda kundirwadzisa kuti inini handina chandiri. Ndo zvaingondirwadza jaga, ndizvo zvimwe zvacho zvakazotrigger enga yangu, sekuti musi apa aida kutoenda kuZimbabwe auya atenga zvinhu magroceries zvake, atenga zvii a lot of things jaga. Apa the day before ndamuudza kuti ndipowo mari yekuti nditumire kumusha, wena mhomzi iri kuchema kuti haina chikafu kumba. Zvikanzi handina mari, ndakakuudza kuti ndichakutsvagira yangu ndo yaishaya. Ndikamuudza ndikati wona kadudu, iwewe pawaigara wega waitora vanhu vaiuya kuzokuwachira nekukutsvaira mumba uchimupa 300 sepiece job. So iwewe chii chikukurwadza kungoti dhati mari iyoyo yaingokwana 1000 wongondipawo ndotumira kumusha chete, then isusu totova nepefect relationship. Nekuti kada kutsvaga zvakawanda chaizvo of course zvagara vanhu tinonesana here and there tichigadzirisana. And iye right now he's not even believing kuti I'm the one who did that. Atoti there is someone who is behind all this. Atoti pane munhu akandifurira. Asi iye ndakamudza ndikati bitterness yese waiwaka mupfungwa dzangu ndo yakaita kuti nditore 12,000 and chinangwa changu ndaida kutongoti ndobva ndatongoitumira hangu mari iyoyo kuna mai vangu, but andomboshandisa ndoti nayo mari yake ndakunotumira zvinhu zvake zvese everything ndomupa, then isusu zvoita se totangopedza zvakadaro. I think you do that, Brenda. Just send the money for the sake of mai vako vana vako and whatever, send that 12,000 yawinayo iyoyo and then have peace. I think that's it. I don't know. Hello? Hello? Mainzwa ka audio. Ndikuinzwa. Saka mainzwa audio yachitochema kuti 300 yamaiti imimi munobhadhara musikana uyu every month muchimupa yekuti clean mba menisa ndagara newe. Chindipawo hako ma 300 acho iwayo ndiwane kutumira kumba. Audio yanga isingaunzwi kwamuri, haisi audio yanga ichinzwa kwamuri. Audio yanga ichitaura neshamwari yake yanga ichitomudza kuti tumira zvinhu zvibeki kumunhu. Teteka. Apa tingaita sokunge tiri kundenga mhosva kana kudii. Asi nyaya iripo ndeyekuti iye haana chokwadi Brenda. Akangozama ngovhara yake nyaya iripo. Chokwadi ndochasina. Zvese izvi zvaari kutaura kuti anga akandiudza kuti tiri kuita zvemafoto tichitengeserana, taingokalkuleterana kuti shamwari okay mumazuva akati mari yako yakati kati pamwedzi uri kuwana mari yakati, because ndaitomuitirawo ndichiita sokunge munhu wangu andotogara naye tikuda toronga something. Right. Brenda asi kuramba takatora mari, but ari kuramba pafigure chete. Ari kuti mari yandakatora ini $12,100. Mari kuramba haana kuramba takatora mari. And ari kutaura kuti ndakatora mari because yanga iri ichiwo kuti ada kutumira mai vake kumusha. Mene kuti kune problem vana vake or stuff like that. Right. Brenda. Right. Kotete akadi kuvhura sefa yacho ari pano akangotora mari yacho ndikangoona yakashota iri pano pamba pandogara. Anga achiziva makodzi ekuvhura sefa. Aiziva makodzi aiziva here makodhi esefa. Aingoita mavhuriro aida kuita iwayo United.
Oh, ndosaka muri kubelieve kuti pane munhu akamunyengera because imimi you actually believing kuti hakwanise kuvhura safe ari ega. Aiwa, chirega nasisi vake zvanga zvakapulanwa kubva kare tete zvakatopulanwa kubva kare aitotora mapicha achitumira vanhu maproof acho ndinawo ndokwanisa kusenderai nasisi vake vamwe vari kugweru akatovaudza vakatomurambidza kuti Brenda usaita zvaunda kuita izvozvo proof yacho ndinayo. Okay. Alright. Yokuti akatombovaudza ndoda kutora sefa yemukomana ndibude nayo zvikanzi usaita izvozvo. But do you know kuti mukaenda paGoogle right now pa YouTube mukati how to open a safe inotokudzai kuti musefa unovhura sei? Aiwa mama options anenge agara ari kwawo. Saka iye kudanga akazviita anga ari ega akazviita ari pamba akangovhura akatora ndoona mari yakashota ndakasina kana problem nazvo ndaingoti munhu anga achida kungodi kuti abatsirike pano kuti obuda nesefa nokuenda nayo yatova house breaking zvinova zvaita kuti mimi mutadze kutozoenda kumusha kwama muchida kuenda nekuti mari yakainda. Ndakatotadza tete ndakatostaka izvozvo ndo mari yandaifa kuenda kunayo kuZimbabwe iyo 55,000. Okay, ne $200. Okay, right. Brenda, my sister, I don't know. I just feel South Africa. No, this is South Africa. Like, send back the money. Dzosera mari yacho mupe mari yake yaunayo yoyo 12,000. Give him back his money. Pane munhu adato kubatsira no comment section. Pane munhu adato kubatsira tindoda kupa mari start. So can ipa munhu uyu seke mutema ati ndinoda kubatsira kupa mari start. So can you please send mari yacho yaunayo wakatora iwewe dzosera back mari yake tite kuti munhu wese ave safe. Kosa kafuti anodzosa sei nayanzvadzi inouya sei zvino futi kuti akaiwani mukati mesefa ndinatenda yangoisa mari zvipfuti handizvisiye nesefa yangu yangogara nemari zvipfuti hai zvatova zvake ndosa achiti munhu anga asiri ega ane vanhu vake vanga anawo. Alright. Okay. Alright. Saka mari chitumira mari Brenda I don't know pachafamba sei kuti inotumira sei iwe chitsvaga uye kuti utumire mari inde back then kana kuda mari start we have somebody here ari kukuoffer kuti anoda kupa mari start chidzosera mari ikuti pave ne peace nokuti ini muchagurudzo ndaita ini guys ndingokudza ichokwadi ini muchagurudzo dzangu dzandaita inini and chagurudzo dzangu dzandaita ndinoona kuti Brenda ari kudhila nevanhu vakaita sei hanzvadzi chati sorry yenkusei asi ndinoona sometimes nditaure ichokwadi kuti vanhu vazive handiti muchagurudzo dzangu ndatoona kuti mimi mutori mafia gindagoria rinozikama muarea menyumu saka ndiri kuzama hangu kuti pave nepeace animaona nokuti ndadohwa kuti muri gindagoria chairo gindagoria rekutodaro riya muSouth Africa imomo saka dzosera mari handando kugugula zvikutsvaka kuti ndione kuti vanenge vachingotaurawo nyaya dzavo tete asi munhu anenge ataura zvaataura atingamurambidzi nomaonero anenge achiti but inini hangu kuti akangodzosa hangu mari yangu handina problem naye akasadzosa mari moita problem naye handina kana problem naye handitomborina kana zvokuti handichanetsa naye kana kudii chandongoda hangu chete mari yangu chete. Alright. Yakaba Brenda isamari iwo Brenda hatikuudziri we can't tell you iwo ndiwagara naShady ndounoziva Shady kudarika tose ini ngutaura zvandahwawo asi iwo unonyatsoziva chokwadi Shady unonyatsomuza ndiwagara naye kudarika isu dzosera mari iwo unoziva chokwadi pauri Brenda murimo mucomment section uri kuziva chokwadi kuti munhu wako munhu akaita sei unoziva iwe kudarika tose pano dzosera mari udzosere mari iendi dzosera mari Brenda wodzokako pano uya pano wopiwa ningikiri wopiwa hanzi piwa imari SIS MELLY akwanisa ina ndikwanisa ndipa mari noti ndiku UK right now handisi ku SA nena ndiripo ndachitumira mari yacho ini ndidzosere mari zvino handipo pa ground but anogona kupa sisi vacho vari mu comment section anogona kutumira mari kuna sisi vachona sisi votumira mari kunani kuna ex yake kuti zvipere mu in peace zvipere mune zvakanaka guys trust me zvipere mune zvakanaka andimona saka Brenda iwo you know your person isatozivi ndozongoita tsvagidzo dzangu asi iwo unotoziva kudarika ini zvandisingazivi inonzosera mari right maita enyu hanzvadzi regai ndimbotrai kubata Brenda noti ari mu comment section anditoudza kuti ndirimo mu comment section but ndamisira message ndinoti anogona kudayira here kana tizo dzanoti chi
All right, thank you. Maita basi. Brenda namisira message ine 1 ticket gaitinzo. Tanda ile. Ana lewanika ndinandriniwa ndaizompa andaizodaro kutaura hangu pachikuru andaizodaro andaizotaura izvozvo Brenda ngangodzosera mari akanyarara then we can kana iri mari kuti start somebody already offered to help you esikupinda iringoti ngikiri ndikutry kueda Brenda wachiringoti ringing calling pasendwa audio yetinzwe Brenda pfungwa dzake inini akatondiudza kuti ada kutiza murume nemari yenge iri mumba macho imomo ndikatomuta kana usingachade munhu aiwadi kungobva hako zvakanaka usina kutiza saka zvokureva kuti pamwe atobva kumba kumurume uyu atoti chanskivheni achibva pamba ipavapa murume uyu paabva ndo zvatoitika ava anzi ndisisi vacho vari kugweru ava ndisisi vasiri kuSouth Africa vari kugweru ndisisi vari kugweru ava vari kutaura izvi ndisisi Brenda iwo you know man Brenda iwo undoziva munhu kudarika isusu and ini nditaura zvinhu zvekutsvagiridza zvandazotsvaga ndikawana kuti munhu wako munhu akaita sei iwo uri kuziva a lot Brenda do the right thing antika mari pane munhu atokuofa kuti business auda kuita rehuku iroro ndokutangira so I don't think kuti you want problems this unnecessary drama and unnecessary problems unnecessary freedom of movement yako mu-SA makusi ku-UK mu-SA andiwana nekuda kwe-12K kune munhu atada kutokuitira business rachona and saka just zvakwauri just do the right thing ndausa message kwauri ine 1 tick and but I know kuti wandudzwa kuti mu-comment section urimo animaona wandudzwa kuti mu-comment section urimo so vanasisi sometimes ukazona vachidai guys avapengi vanasisi mungangotoka kumanya kublame vatona maiguru nasisika avapengi vanenge vachiziva munhu batai shona yangu muri vanhu vakurini and mukaona vanasisi vakudai vanenge vachiziva munhu musablame vanasisi stereke musablame vana maiguru ani muri kunzwa musablame vana maiguru vanenge vachiziva munhu Brenda chingodzosera mari amen kana pane vanoda kutaura 2-3 ndi ed Brenda I know you are there, you are listening vanoda kutaura 2-3 guys mupewo muono wenyu hello SIS MELLY. yes muri sei Ndiri right iyi nyaya yakaoma iyi you know vele kungobirwa zvorwadza whether she stole 200 or 12,000 dai asina kuba Brenda number 1 principle dai asina kuba akasiya relationship you win some you lose some akagara neboyfriend asina kurorwa and she wasn't she was being looked after this man was not going to give her money to send home andanga asina kumurora here this man ane mukadzi saka I don't think he was obliged to send money kuna mai Brenda aifanira kushanda chero akagara zvakanaka neboyfriend haakuba ipapo akakanganisa chero akadzosera mari from the tone of this man anokuwara Brenda uyu kuSouth Africa kwaari and remember there's families involved as well kune vana dai asina kuba mari let's be honest I feel for her but vakadzi tisaitawo zvinhu zvisina pfungwa pakati in the end unenge wazara nyika yese kuti uri mbavha even shati yari what did you say Gindagoria hazvinei nekuti abirwe ndezvake izvo but now Brenda is in trouble big trouble dai achizosera mari but wozotiza hake ameno kana kunotsvaka vanhu vekumukumbirira ruregerero but now the problem we are akakodzosera mari who apologize trust me guys when I say I know what I'm talking about I know mafaili zangu kune vari mu-comment section vanoziva munhu angachitaura pamudzigwe munomuziva munhu anosikama kuma area kwenyu kwa munogara uko munhu anosikanwa andika ndosaka tiri kuti ngapaite peace Brenda dzosera mari andiwana then mari pane munhu atoko-offer mari yestart already you don't need this over you don't need anything over 12K dzosera mari but Shadi is adamant it's 55K so how are you no Shadi ndataura naye ndamubvunzisisa kandi ngandipe yanayo iyoyo right kachiti ndo yakatora ngandidzosere mari yanayo and then zvazveko ari kuti isusu handizvo ndingati kudii but kune vari kuunderstanda ndikutaura vari kutobata togara kuSA isu
Handimaona tinogara kuSA guys. Hatigari kuma mirai ndikudzei. Hatigari kuEuropean countries kwekuti kuno everything are protected by the law. KuSA law hakuna chinonzi mutemo, mugare makazviziva guys. Musaka ngatite let her do the right thing. Andika we don't want anything over 12k marino chago. Handimaona marino chago. We don't want anything over 12k. Handiti zvizve futi tambomuudza nyaya futi kuti ukaichengeta achindoitumira sei ndikati akanzire shamwari yake na jiga yaya wona kuti unoitumira sei kuti yoenda sei because you can't keep chinhu chocho kana chichogwa nemapurisa chichipisa uchikangwa chiri mumaoko mako unopinda pataiti saka achazongoona kuti anorasawo kana pai kana kuti odi but chiri important uya kutaura zvemari ngadzosere mari yake Hopefully you help her, Sis Melly. Thank you very much. I hope she's listening too. Thank you very much. I hope she's listening too. Tisakurumidze kukanganwa guys. Tisakurumidze kukanganwa manje apa musikano Cape Town. Musakangana pasati pano mbekana ne 4 months. Musikano Cape Town video ndakauya nayo kutaridza ipano. Musakangana. Musikano Cape Town achitobva kukota akafara zvinhu zva 2018 akanovigwa kubhiera uko. Kubuhera uko. Musakangano yenyu vasikana muchimpa advice papai ini Brenda sasisi vako tiri kuti chidzosera mari Brenda dzosera mari Brenda dzosera mari hello isira kuti tiva mari hello yes mushe muri sei Nina ngoda utauro something Sis Melly. Brenda was akaita yes very wrong but munozvachi Sis Melly tara chokwadi ma relationship uko inini ndiri mu situation yakada kudaro but yangu iri different so varume vanoita ka tinenge tine fear sometimes ko yako iwe situation yakamira sei yako iwe chichi kuitika hello Sis Melly mukomana ndodana naye Sis Melly mukomana wandodana mira mnyingina ini vanda edha pafoni ndimbobate makambovira nyararai muri papo pane munhu andada angafona saka mira yapedza mungozotaura vari pa vanda edha pafoni apo taura ko muningina yangu situation yakadapera mukomana wandodana naye inini ndinototya because pese like iye anozoti ndianondibatsira muzvinhu zvese zvandoda kuita nditya and then pese pakatodetsana anozotora zvinhu zvangu zvinhu zvaakatenga ndiakazvitenga iye inini chokuita ndinge ndisina so I end up kuve mutsoka dzake because of zvinenge zvichiitikako zvinenge zviri background vozvinozva kuti kana akatora property yese ini ndosara ndisina chekubata so I end up kweyogere ukumba usikusha hauna chaunoita here uri ngochengetwa wogere ndinoenda kubasa kwandoenda Sis Melly saka uchinda kubasa kwandoenda kubhadhare mari yachona ishoma handikwanise kuti nditenge property uko ndine mwana anenge achida kuchengeta saka wangogarirako property iyo ine mwana because ndinenge ndichida kuedza kubatsira kuti ndikwanise kusapota mwana wako because mari yandowana mari yandowana kubasa handikwanise kuti ndibhadhare rent nekutumira mwana saka pamwe pachona unozoabhuswa nemunhu nenhau yekuti situation yaunenge unayo hauna chako and hauna masimba unokwanisa kuita sei kuita maona saka munhu unogona kutreatwa munhu unenge achikutreata kusvika paunogona kuzoita kuti izvino zvaipinge ndanoita nesituation you end up saying kuti saka ini ndoita sei munhu kubva time yahanditambisira kusvika pariko zvinozvo ndodii pamwe pachona unogona kungoti rega nditore mari or something chekuti iye anosara wakuregreta kuti but it's because of situation nebitterness yaunenge unayo patime yaunogara nayo the way yaikutreata nayo yeah pakaipa my sister I don't know what to do kana iko zvino muri kutombopuwa mari tsvagai kana kabusiness kamunoita pasaidi handi muve stable muzame kuve kuti mugone kuzvisustain pachezvenyu kuita kuti sezvo mati makugarira yenyu zvekuti hamuna pekutangira muchitombopuwa yenyu mari yekuti muite something sevhai tumari toto kana kuti tangai kuita chimwe chibusiness pasaidi chinogona kusimuka and then pakanzvaita chinoitika unobuda
hauramba wagarira abuse uchiti kwanzi nokuti ndobuda ndonangepi handichizowani mari kutumira mwana kumusha haungarohwi uchifira kuti hanzi nokuti anondipa $50 kupera kumwedzi kutumira mwana wangu kumusha. Atombokupe mari maoko SIS MELLY haiti izvozvo. Atombokupe mari maoko. Saka munongotengwa chikafu chete. Ukamuti ndokuda wakati ndokuda chakati anokutengera chinhu chokuda. Chimuudza kuti ndoda kutengerwa huku dzakawanda ndifuye. Sezvo asingarambi choda kutengerwa. Chiutengerwa huku nechirugu uchifuye huku dzako. Kana kuti chimuudza nditengere mota, alright. Yoiswa musita mako wobatirira pamota ipapo. Wozotengesa kana wabva. Handinenge nezita rako. Chimuudza nditengere motikari. Kana utengwa motikari utengwa mota osviniwe kuti kuti kana maguzotengesa unowana ukamari kasvini ekutanga business. Chinonetsa SIS MELLY kutaura chokwadi munhu wachona ndotombozvifunga because pane pamwe pandakatomboda kuita something pandakatoona kuti patakanetsana akatanga kudhemenja zvinhu zvachona zvaanga atenga iye nemari yake because of kuti atanetsana akatanga atora property yese akaenda and then paazouya paatanga kudhemenja zvinhu zvaanga atenga kuti ndiite business saka ndatoona kuti same thing takanetsana SIS MELLY anongodhemenja oro yose chito ndakatoti handichada unless ndiri kutotiza ndipo pachona pekuzoti tatiza ola tengedzwa imota kana muchidanira paipa yamamuvhesvetedza yapinda muzita renyu imi tore bhuku renyu remota munochengetesa kwamunonochengetesa period handikuruziwa sezvo achitomba kutengera zvamunoda tengedzwa imota yenyu svinu mwe muchiseka muchivhesvetedza muchifara paya yoiswa muzita renyu yaiswa muzita renyu bhuku renyu remota motora munoligisa kwamunonoligisa handiti mazviona kuti kana akazoda kuti handimaona akavandaliza motikari icrime tengerwa imota kana kutengerwa istand oraiti munin'ina wangu oraiti wopo uchabuda mazviri usagarire property right. Hello my sister right vari pafoni. Hello dear. Hello. Mushe kanjani? Advice kuna Brenda handizviti. Brenda akatokanganisa already. I advise kuti ngaadzorere mari okumbira ruregerero. Osiyana naye munhu because at the end of the day akakumbira ruregero akadzokera is going to kill him this guy. Also kumalesi ndoda kuadvisawo kuti vanhu ngatizive kushanda ngatitsvage mabasa emaoko kana kushanda under someone controlling you is very painful business. Zvinorwadza kana 1000 vasikana ngatidzidzei kushanda tisiye kuda kudhipenda nevarume they are not there kutichengeta kuti vatitire zvese. Nowadays varume vaichengetwa I think ndivana mai vedu if I'm not mistaken. Officially mai vedu vaitochengetwa pamwe vachitogara kumusha baba vachigara kutauni vachitomanejawo zvekumusha ukoko. Nowadays you have to empower yourself semunhu wemukadzi wozviitira zvinhu zvako. Hapana murume anongokuabhusa SIS MELLY if you got your own money uchizviitira zvinhu zvako achiziva kuti you've got a side hustle. Mukadzi wangu anoshanda kana boyfriend yangu inoshanda anoshanda kumanicure anoita pedicure anoita makeup anoita there's a lot of courses nowadays especially muno muSouth Africa SIS MELLY okuti vakadzi we can empower ourselves. Pane magroups ekubika ekudii ngatijoine tisiye kudhipenda nemunhu anonzi murume because one day will disappoint or kill you because of 1 rand. SIS MELLY watiza nemari yemunhu and then what akadi kutsvaga kuenda kumachawo whatever oshanda ounganidza mari yake inoti yake kuba yemunhu which means you don't have your one. Muri kuzvizisa I just want to advise vakadzi please it's very painful. Dzimwe nyaya dzinotoitika hadzitombobude pasocial media unenge uchingozvinzwa matinogara around isusu vanhu vanenge vachifa vakadzi vachiura vachisiya vana and most of us single mothers SIS MELLY it's very painful and very touching. Uye munhu wemukadzi please learn to pray unamate uchiona kuna Mwari kuti vakupe mukana wokuita kamari kako kwete kuswera uchitongwa nemunhu anonzi murume. Please I'm not saying we hate varume kana kuti ngativavenge ngativadei but have your own thing also zvokuti unomira uchiti I have my car I have my property. Sasa mwana mukadzi uyu abva pedza ari kuabhizirwa property SIS MELLY yokuti I can move today ndozvisiya zvese ndoenda but ari kushungurudzirwa property because the guy knows kuti hauna pekuenda
achakuita chikombo chako because he knows we have no choice, we have nothing. But vakadzi vedu, let's empower each other. And I think SIS MELLY can also, like you are social light, munema viewers akawanda. We can also bring ma program yekuti vanhu vaempower. Like unovhura brand. Inga tinogara tichizviita pano one. Tinozviita every time one pan. Continue doing that. For the end of the day, Hello, SIS MELLY. Right. Thank you, SIS Thank you very much, Paula. Thank you, my sister. Thank you very much. Thank you. Brother, hello. Hello, SIS MELLY. What do you say? Kune noise wena, kune noise ku background yakasimba zvokuti. Hello, right. SIS MELLY. Takunzwa. Musha kuri sei? Hey, SIS MELLY, ndada kuti makadini SIS MELLY. Iri right uri sei yako? SIS MELLY ndaida kutaura nawe kuti firstly vakadzika ngavagone kuzvishandira SIS MELLY varege kudhipenda nevanhu. Ende tiri kuno kuSouth Africa macases ekuti vanhu vanouraiwa, munhu achiurayirwa 12,000 munhu otofa usiya vana vacho vangaida kuchengeta. Why can you work for yourself? Alibona nawe inonetsa ndeyekuti munhu ngangodzosera mari agone kuzvishandira. Pane maprogramu akawanda munoisa SIS MELLY kwete kuti kwanzi munhu akangoiposta paposti penyu kuti ari kutsvaga basa. I know kuti munoheupa kuti munhu awane basa. Why asingazvishandira asitsvagire basa depende nomunhu. Kauta dai akangotaura kuti ini ndotengesa bhadharo pamwedzi vataura vanhu vabhadhara pane kuba mari yemunhu. Ngadzosere mari yemunhu musikana. Right. South Africa iri very dangerous. Anongofira mahara akasiya futi vana vacho ende anofa. Munhu hakuna kwaunomboenda munhu. Right. Thank you very much. Thank you very much, Anjas. Thank you. Regaitizwe vangu maita basa. Okay, thanks. Aiwa, Brenda ngadzosere mari. Brenda ngadzosere mari. Chokwadi chakangonaka zvacho. Brenda ngadzosere mari. Hanzi please ku Africa furniture vane property. Yes, furniture property ku South Africa vedu we musataso kuti amuzivi kuti ku Africa kuno kuti mazokwira vedu we musadaro imi just because mazopinda mune dzimwe nyika makuzwa kuti tinoseparata chiti kudini. Muri kangana kuti ku Zimbabwe kuti aiti chamber taitaura kuti toilet chamber chamber tichireva toilet city ya hando zvatangoti wani munigikiri any room inovata vanhu taingoti muspare tasingati muspare. Guys, makuda nokuti mahozi makuda musaseka vanhu vedu taingoti spare be it main bedroom chii taingoti spare. Hanoona ofuchi spare room inovata inogara isira inomirira vaenzi but nguva yaita ingoti muri mangu muspare ndozvataingoita. Alokola SIS MELLY maskera sai mushe muri sei? Maskera bo nyaya yaBrenda ikai inyaya inotonzwisa tsitsi kana kuti inopisa hasha. Vanhu munobva kuZimbabwe muchiti toda kunotsvaga basa kuSouth Africa. Muchinje masituation ekumba kwawakabva ndiwo unokuziya. Wosvika kuno kuSouth Africa woona unodanana naye 2 months 3 months makutogara mese. Ukamubvunza kuti kwakutogara nese makumuvha ini chirudzi hanzi ndoda kubetserwa mabills. Mukubetserwa mabills munhu otenga kuabuse in the name of ndinobhadhara rent, ndinokurukisa musoro, ndinodai wotanga kuabuse. Wapedzazvo munhu ochengeta mari uchiziva kuti munhu ane mari yake womubira mari uchiti uri kufikisa munhu iye usingatozivi kuti niwe uri kutozvifikisawo. Vanhu vechisikana ngatidzidzei kuti tikabva kuZimbabwe tauya kuno kuSouth Africa ngatitsvagei mabasa edu toshanda tochinja situation iri kumba zvokuti move in nemakomana it doesn't even make sense. Musiyane nenyaya yekungoti wamadanana naye 2 months 3 months makutoita move in makutofadza varume even nevana motanga kuabhiswa mozoya kunana SIS MELLY SIS MELLY ndakasiwa ndine nhumbu ndaiabhiswa this and this but patei tichitaura izvi every day mune muchingoti haana fadzi vane jealous. But iwewe fadzi mwana wangu newe uri kugara nemurume iwe uri kugara nemurume ugara nawo gani SIS MELLY ugara ugara nawo iwe makazosiya amuchagari mose. Aiwa ndakubvira ndagara nawo oganogara kwawo ndogara kwangu handigari nawo gaini SIS MELLY. Vanongoshanya uraiti ini nditori kuba kwawo most of the time ini ndobhadhara yangu raini ndega iye anobhadhara yake tinosangana tasangana zvekuti amuvi inizvi uraiti vanongoya kuzopisa mushini woindawo mufunge vanhu unonge uchinzwa vanhu vachida kutipa mapuresha ekuti fadzi 6 years uchidana nemunhu hausati wane mwana garai mese musatipe puresha ramba puresha ramba puresha alright fadzi iripo thanks mwanangu right. Hello Kiki.
maswera SIS MELLY pano. Mushe kuri sei? Kuri right. Inini hangu ndiri kuda kumbopindura comment section. Vanhu vari kuseka vachiti unonzwa munhu achiti TV or firiji property. But tikada kutarisa rudhende rwese ruri muno muSouth Africa rwakauya kuzoshanda. Ndo zvinhu zvavanotanga kutenga iwo maplasma iwayo mafiriji iwayo. Ndo avanotofira iwayo. Saka vari kuseka mucomment section ngavasaseki. Ukatoona mukadzi achitamba round anenge achitonyatsozoototi apa ndichatenga so. Hapana hatisi tese vanhu vane mari kuti hanzi ndichatenga imba. Unoitenga gore ripiwo usina mari yacho. Zvautori nazvo izvozvo inenge iri property. And when it comes futi kuvarume katisanyanyozviudza kuti hanzi vakadzi ngavashande. Also varume vanofanira kuitawo responsibilities avo. Ekuti kana uri mukadzi ari mumba ngavachengete vakadzi. Nyange uchinzi uchashanda asi ukatoshanda yako yacho haifanonzi mari yemumba yakwewo mari kushanda nemurume ndo ngaive mari inoita zvese. Because ndichaenda kubasa ndichadzoka ndichiita mahouse calls. Ibasa rese roro rekuti ndinge ndichiita iye murume achitarei chake kubuda achienda achinohura nemari iyo yake anenge ashanda iyoyo odzoka nekuti ndechingonzi anzi dependa. Kana ndakutoti ndakuzvishandira zvekutoti tikusangana pakati ndobuda zvangu kamba machona ndonozvigarira ndega. Hatidi kuti vanyanyoita kuti tiite hafu ivo vashande aiwa tine peduwo. Asi inini kana ndichitoshanda zvangu inini murume ndinaye ndinotomuudza kuti kana ndichishanda yangu mari aishande zvinhu zvemuno ndiri kushandisa ndeyangu inini iwe yako ndoichazo asi ndikadawo kubatsira yes ndopandoobatsirawo ipapo. Okay, kuti uze varume kungoti chete vasarambidze vakadzi kuti vagare pamba but vato encourage vakadzi vavo to empower themselves. Yeah, that's true. Kana azvimanikidzwe kana munhu achida anokwanisa but not zvekuti unozoabusira munhu wekuti anzi nekuti hana kwekuenda wototi uyu akakura asina vabereki uyu ndoda kutomukaurisa. No, it's not fair. Varumewo vanofanira kuzototi kana uine mukadzi ibasa rako kuchengeta mukadzi. Finish. Zvekuzoti hanzi tsvaga basa ushande izvozvo zvatovawo zvemukadzi zvekuti anenge achitodawo yake mari yepapoketi yepaside. But munhu wemurume ngaachengete mukadzi wake. Variko varume vachikuchengeta vakadzi vavo vatoziva. As I'm talking like right now indakagara nshandeni asi nini ndotomuudza kutoti samwari mari pano pamba tichitoda kutoiona ende inotouya. Saka munhu futi kana uchitanga kugara naye ngaagara adzidza kutoti apa usajedze munhu muchitanga kugara mese mumba ngamuve nemutemo ende usatolerate nonsense. Wakange wamujedza pakutanga wairasa ndozvezviripo izvozvo. Right. Thank you very much, Faye. Thank you, Regatinzwe Vamwe. Right. Hello, caller. Donako. Regatinzwe wari pa phone uyu. Right. Taurako. Tiri right kanjani? Tiri right. Ini ndikungoti Brenda ngadzosere mari atsvage basa aende kubasa chero stay ini chaiyo iri right. Muchiri kuremember paya ndichikufonerai kana muchiri kunyatsoremember ndichiti zvoni ndabirwa mablankets 120 blankets. Handina kuramba ndakagara nekuti ndabirwa ndinoramba ndichingobirwa but ndinoramba ndichiedza ndichitsvaga start ndikaiswa mudhishi ndotsvaga start ndichidaro because kugara chaiko kaka ndokunokonzeresa kuti upedzisire wakuchiwa zvinhu zvisiri zvako. Saka ini ndikuti Brenda ngaadzosere mari yemuridzi. Kana adzosera mari yemuridzi otsvaga basa ochengeta vana vanhu ochengeta vana vake. Amutori nemunhu amupa ati ndoda kumupa mari yestart. Kana usingashandi papa zvinhu zvinotokuomera unopedzisira wakuita zvekupa zvinhu zvisiri zvako. Saka inini ndakadzidza zvinhu zvakawanda. Ndinobirwa SIS MELLY ndofunga ndakambokufonera pekutanga paya ndichiti ndiri kuZimbabwe ndabirwa mablankets chichi vanhu vakandihundura mucomment section but nhasi uno ndiramba ndakangosimba ndichingoti Mwari kana makati ndichatengesa ndigowana mari ndigochengeta mhuri yangu ndichatengesa zvichingofamba zvakaita zvakadaro handitarisi zvinhu zvakawanda ipapapa ndakabva kubirwa chaiko mumasvingo handina mari yestart but ndiri kuda kutrya by all means kuti nditsvage futi imwe ndikwanise kuita sei ndikwanise kuhodha. Right. Thank you very much, caller. Thank you very much encouragement yenyu. Thank you, my sister. All right. Right. Hello, caller. Vari pa phone va Ede pa phone. Hello. Hello. Simurisai. Murisai SIS MELLY. Mushe. Okay, inini encouragement yangu kuna Brenda ndeyekuti adzosere mari but I think vanhu havanzwisisi situation ari musituation ndianonzwisisa. From matauranga achiita murume waBrenda and everything nezvari kutaurika kuti iginda goria you know mwe munhu unopinda musituation yekudanana nemunhu kuti uchamuramba munhu uye uyu anokutsvaga anokuronda and achikubringa back. I was once in a situation yakadaro
kusvika ndizotiza kuZimbabwe ndiuye kuno kuSouth Africa. I lived life iyoyo yekuti ndaigara nemunhu wekuti tikanetsana aiziva hama dzangu dzese, aitumira vanhu vachini like my private investigator twakomana twake tunenge tichinditsvaga kuti kumba pane pandiri kwesister yangu kwanzadzi yangu kwani until ndatiza nanhasi handikwanisi kudzokera kuZimbabwe because of murume anga akandiroora, because of the abuse yandaisangana nayo yekuti unodya chese chaunoda. Mai vangu ishirikadzi kuti nditi mama vangu vari kudawo kana 2 kg yeshuga zvayo vaitanga akatondiudza direct akati iwo mai yako ndofunga pavakazvara mwana musikana wakapembera wakati ndazvara hure tichandihurira inini handina mari inodyiwa. Mai yangu akafa vari kudyiwa nemujura vanomboradzika shuga yangu. Mai yangu akafa ndiri mwana mudiki vanodya shuga yangu. Mai vako shuga vanoidya vanoiwana kupi? Kutsvaga basa cheko kana foni yaisikanwa foni kutransport wataura nani kutsvaga basa kuda kunzi kutsvage basa wairohwa kuti utame ubve ipapo ukangobva chete pamba wedha watasei ndidzo dzinye dzoti akaba mari dzangu akazodai ndakambosungiswa kutoenda kumapurisa kusungiswa dzindaba anditsvaga andishaya kusvika ndatozoita kunzi akaba nditsvagwe ndiwanikwe kwakuzouya kucentral kwakuti ndiri kuitirwa case then was brought back kumba ikoko kusvikira family yangu kwese kutoti nditouya it was more kuti ndakatoita kutiza kuri practical passport chaiyo yanga ndinayo ndakambonotora passport akaibvarura passport iyoyo ndakatoita kutiza kuti ndiuye kuno kuSouth Africa through kutotiza kwekutoti hapana wakana hama yangu ndikaita communication yekuti ndakuendawo because aitaura but kutongoronga nena mama wangu ndichongoenda kumba kwa mama wangu akatosvika akatondipa mari 200 US akati mai mwana ende munokwira bhazi miri kuSouth Africa mbandazosvika muJoburg mbandazotaura namadzi Cape Town mbandazoenda. Saka kune imwe situation yekuti kuti umubude unotsvagwa unorondwa kusvika wanyatsowanikwa pauri and you will be abused. It's not kuti munenge nenungo dzekushanda hapana munhu wekuti watingaveri kuti munhu wese akazvara nenungo izvo zvindoshanda mumba but ndine maprofession andoziva andokwanisa kuita basa but ndiri kushanda mumba. Why? Because ndiri kushingira kushandira vanhu vangu. Hapana kuti tingablame kuti munhu ane nungo but situation yake munhu ndiye anoiziva. Ngatisamhanyire kungopesha munhu kuti akaita sei because imwe situation kana usati waipinda you never know and you never understand. Right. Thank you very much Kola. Thank you much nemuono wenyu. Jaga. Hey, SIS MELLY muri sei? Mushe kuri sei? Mushe ndangoba 2 minutes muoffice mangu ndogona kungomhanyiswa any second. Okay. Ndataura na Brenda. Ati right now atori kupeka zvinhu ari kumabhazi kutosenda stuff iro. Kubva kusena achingoti ndiri kumabhazi naiviri way. Kubva kusena here Brenda achingoti ndiri kumabhazi. Panga ari pacho because ari kutya ndama remember nyaya yepfutika. Hanzi ndoenda ndiri kutya stereki. Pandapedza kutaura naye but ini zvaro offline. Ari offline. Asi ambenga ndisendera message kuti ndiri mucomment section. Ndazombotaura naye before achitomuti please dzosera zvinhu izvozvo. Saka yapromisa kwandiri ndiwo mugeo wangu pandotomupusha kuti atumidzire everything. Nyangwe ndamuudzawo the same thing. So hope kuti anotumidzira sematauriro anditobona ramba ndichimupusha kuti tinoona siso apa mawani manje. Plus besides iwo uri kuziva kuti munhu ari kudhila naye akaita sei iwo uri kuziva nditi. Aindatombothreatenwa makuseno futi nemufesi. Azongothreatenwa munhu ari wrong haina zvokuthreatenwa handizvityi. But South Africa don't take my threats lightly. South Africa don't take my threats lightly. No. Inini uyo ihanzvadzi yangu like munhu andobva nayo maraini. So ati anokupa zvinhu zvako bheki. Zvino futi inofamba sei inoenda sei? I don't know pafuta. Naitozama kuti muzoti zvoita sei. Utokwira nayo utodzokera nayo sekuya kwakaita nayo. Zvino unoitumira sei? Unoitumira sei? Pano kunetsa. Kutongokwira udzokera nayo uenda nayo kana kuti wotokwira uchinja direction unowana paanonoisiya. Shupu. Yeah, boss pakuti ndo pari kunetsa ndo paari kutya. Boss ndamuza kuti wakaita mistake that was not usina kutora. Kutakura sei kwakavhura mari akatorera ipapo exactly. Akadi akasiya zvinhu because akafamba nayo manje akabatwa kana let's say iri kutsvagwa ine zvipande anopinda jeri asingabudi. Ndona ndomuexplainerawo futi ndakati futi iwo kazobatwa kana ine macases ishi unengori pamawani saini kwandiri apromisa kuti ari kutumidzira everything. Alright, saka ndikatingomira tinzwe tione kuti anenge atozongopa vanhu feedback kuti zvinhu zvatumigwa here. But changa chikumbira manje hanzi ndashandisa imwe mari here like I think it's 1k. Ngatomere iripo tozokumbira regero mukomana kana imwe yaenda haisi nyaya tinokumbira.
tinokumbira ndamboza mafoni yake ambotibvurira kubvuma kutaura nesu kudai I think tikadzokera kungonokumbirawo kuti hasha inongotambika ona munhu ndiye akanga ashandisa dai aisi nyaya anogona kutinzwisisa aisi nyaya ngadzosera yacho iripo iyoyo ndozvandatumuudzawo kuti please dzosera mari inorwadza ushanda pakaita let's hope anotumidzirai zvese. All right, Jaga, thanks very much for being a brother and a friend. Thank you, Shaf. Thank you very much. Thank you. All right, sure. Mukuti futarase guys mungasarasa zvinhu zvavanhu anogona kuzonzi ndoida mangwana kuti ngaitumire izvindi akana nepolisi ana yo hey anonomboza ana yese unaiziva here. Hello dear. Pakadii mushe muri sei? Tiripo. Hai SIS MELLY ndoda kungocontributa panyaya yemusikana wekuti vanhu vasamhanyire kujudge. Of course zvakaita zviri wrong vanofanira kudzosera mari and stuff zviri wrong, but vanhu vasajudge because SIS MELLY vanhu mudzimba umu vari kushandiswa, especially nevarume vanenge vasina kuroora kana kubvisa 1 band. Vanomushandurudza munhu usiku hwese vagoita sei ende haakuudze directly kuti don't go to work handidi kutoshanda, but unotongozviona kuti pana kusva kubasa handibvumidzwe kana kutengesa kwacho handibvumidzwe and what not. So vanhu vasakurumidze kujaja kuti ane usimbe haazodi vanhu ngavaempoweki ngavaite sei. Guys, hakuna munhu asingadi kuita sendrake murume, but sometimes akomana varume ava vanoabuse akabisira, ende nyaya dzekunzi vakadzi vasaende kubasa don't take those things so lightly kuti munhu anongofumuka makuseni achinzi asaende kubasa ongoti munhu anenge achitozvona kuti uyu munhu wekauri handitobvumirwa kuenda kubasa ranapa. Saka yes Brenda akatadza zvake akazotora mari, but all right kosaka zvaakaitwa pese pagore rese raakagara nemurume uyu achaitwawo sei? How is this guy gonna compensate this girl? Just wakancane ngoti okay ndakagarawo ndachitengwa hembe dzinodhura kuti ndine hembe dzinodhura wani ndatengwa mabhogauns anodhura, but murume uyu ari kusaunda Zimbabwe, muZimbabwe murume uyu anozviziva kuti akabva muZimbabwe obvious. Saka anenge achifunga kuti mwana uyu vabereki vake vari kudya. Let's not talk about vana vake, all right. Vabereki vake kwandakabva inini semunhu vabereki vangu vari kudya handisi kushanda. Of course ipapa ndo padataura ipapa kuti apapo pane era, but iye ari kuti ndaimupa. Saka it's now this one swayed against this one. All right, dear. So thank you very much. Right. Hello. I'm the guy in boxing. Where's up Aramax? I just can't wear it. Hello, dear. Are you scanning? The guy is Aramax. I'm not going to Aramax in boxing. Hello, dear. Hello. Right, SIS MELLY. Ndongada kutaurawo pamusikana uyu yanonzi ari pana Brenda SIS MELLY. I hope Brenda haana kubata pfuti yevaridzi nemaoko SIS MELLY. Uzonda zonomboibata ida kuona ndichika. Otomboibata ida kuona ndichika ufa. Kana kaibata anongoipukutsa, anongocleana mafingerprints. Anongocleana mafingerprints. Anongotara chimucheko cleana mafingerprints. Chakaoma. Zvifunga here SIS MELLY. Kuti kutaura palive izvozvi. Kutaura kapa live. SIS MELLY kana bata ngatopukuta because anogona kuzotongopinda mawane pfuti siri akapa munhu panenge pasina chaanoziva. Ngarutozvinza totaura panapa kudai. Kuti pukuta kana wangu waguma saka chakaoma ubate nedresa kudai upukute pese pawabata pukuta pasare pasina fingerprints vinde kunokanda kutoilete gumba. But manje wakanda uzonzi ndoda sinhi rangu rawakatora. Ndazosere amuchadzosera sei Brenda sizosera zvinhu zvavanhu nokuti ukada kuti urashe obvanzi ndoda zvinhu zvangu pamwe iyoyo ndiyo yakatokosha darika mari pamwe iyoyi futi ndo inenge yakatokosha darika mari andiona saka akazvinoita madhiri ake SIS MELLY. You never know. pai munetsa SIS MELLY ka kungoti hake Brenda haana kufunga dai akangovhura sefa akatora mari akaenda akasiya asina
simudzana nezisefa risakaita daro anga sangori kurivhura aida kunovhurira mberi haana kutaura kuti sekuti iwe linzi amoni akatora sefa akangosumudza sefa akatiza nesefa saka sefa yanga topanga makodzi ekuvhura musefa ndomamine mari ndomamine futi handiri kuona futi inogara musefa kaobvious inini hangu sisimeri ndoda kutaura chokwadi maadvice to brenda ngaadzosere mari yevaridzi nyange yakashota brenda ngaadzosere mari yevaridzi vari kuti akadzosera mari aityiwa mahara handichaitengerwawo hembe naye ngangodzosa mari yevaridzi osiyana nezvimwe zvese izvi but brenda akaoma kuita kungukudzana nesefa achimwanya nayo asi brenda sefa yose here kutakurana nesefa yose awanga atsamashuwa anga agumbuka chibhokisi sefa inorema kagaisi inorema sefa kusumudza kufamba wakatsakura sefa inorema andamusha brenda siseli brenda mukadzi pavakadzi akaoma alright dear, thank you very much kumuzomarukona alright sharp sefa yakaoma iko zvino uchadzokera sefa uchadzokera nesefa yazvichaiti udzokera nesefa yasei pakaipa chimwe chikuitika hello Sis Melly. Yes. Kune zvinhu zvishomanene zvandikuda kungoadressa, not because I'm analyzing anything, but Sis Melly, vanhu ngavasati comment section iri kuseka iri kujaja. People are allowed to express themselves. Ntombo dzimwe nyaya dzinotaura tiseka guys kana ndiriyo munhu akamanya nesefa neuyu tikaita kuseka aiwa pakuti hanzi vanhu vari kuseka vanhu kuti vari kugara nevarume hapana munhu asingaseke mukadzi tiri pakadzi tese takadai tine maproblems akasiyana siyana ende hakuna ari kuseka nyaya ndeyekuti akaba we cannot condone that apa asati asungiswa nemunhu uyu because uyu anoziva kuti mari yake iri kupisa nekuti kune futi saka hangamusungise. Imagine if it was clean money and futi iyoyo iri registered dai brenda asungwa so atovharirwa mujeri handiti tichibvumirana izvozvo ainodeyanga iri registered dei atonobhadhara kudhara atonotaura kuti ndakabirwa futi yangu dhara rei aritsvangu saka that should tell you kuti futi haisi pamutemo. Yes, so now we are saying to Brenda, don't steal. Ndo zvatiri kutaura kuti Brenda ngaasabe. And panyaya yevanin'ina vedu vari kuSouth Africa hatisi kuramba. KuSouth Africa kunorwadza, kuZimbabwe kunorwadza. Vanhu vakadzidza kuti uite pride kuti inini handisi kunombogara nemunhu nenyaya yekuti ndatambura. I think ipapo tikazvibata izvozvo tichaona kuti tichagarisika tiri vakadzi because vasikana vakawanda vakumhanyira unogara nevarume kuti hanzi kuda kuchengetwa. Wopedza ipapo unozvara murume haana kana kumbobvisira tiki. Murume akuroora anokukoshesa anenge achida kuti akurespect, but you see these people are being abused because unomanikidza unogara nemunhu woziva kuti you are just cohabiting anditi saka what's that person going to do? They will disrespect you and treat you willy-nilly because they know you are desperate. Saka vanhu ngavasashandise ngano dzekuti he mari ishoma he chichi musikana ataura zvakanaka akati haasi vaita zvakawanda chekutengesa mabhuya chekuita sei. Exactly. Haikona kuti vanhu vanoti inini ndinogara because mari yangu haisi kukwana. Hakuna mari inokwana. To be honest, hakuna mari inokwana anywhere in any country. Ukasvika uchinoshanda uri immigrant hakuna mari inokwana, but ukangoita solution yekuti ini ndinogara nemurume kuti ndichengeteke watokanganisa. Munogona kugara muri 3 muri 4 vasikana muchitosheya muchitongwavha mese muchibhadhara karent kenyu kadiki diki chero muchirara pasi. Haikona kukoshesa kuita murume kuti ndakagara zvakanaka ndikuitira zvese zvandinoda at the same time being abused. Aiwa iyoyo nyaya let's preach it kuvana kuti vasikana vana vedu hanzvadzi dzedu dzichamuabusai chete mukada kubvumira kamentality ikako kekuti hanzizoni ndonogara nemunhu. Iyo nyaya yekuti vanhu vanobva kuZimbabwe wosiya vana woenda unogara nemurume ane mukadzi wake kuZimbabwe. Do you think that men will send money to your children and your mother? It's not going to happen. Saka vanhu ngavazive izvozvo please. Zvinonyadzisa kwatiri vakadzi because it's now a thing of saying ndinogara nemurume kuZimbabwe vana vanongomitiswa 15 12. I know yes zvimwe abuse but
vana mai ngatichengetedzei vana vedu tichidzidzisa vana vedu kuti aiwa don't be so desperate chero ukashanda chero kumadhodhi chero kutsvaira panze chero kuita sei I think you have that dignity yekuti ndiri kuzvishandira mari yangu ndikurara ndamwatine magwinya handisi kudya state nemunhu ari kuzondinetsa mangwana iyi nyaya yaBrenda iri kutidzidzisa kuti let us stand as girls and women to be independent. Let's start kwatangira ikoko haikona kumhaira kuti he munhu ane full house ndonogara ikoko ndonokutsvairira wondipa mari. Remember now you've declared yourself as a slave to that person because you are desperate. Why not go and clean other people's houses kwaunobhadhara uchiziva kuti I'm employed utsvaga overtime uchiita basa rako vanhu ngavadzidze regedzai kubva kuZimbabwe muchinoda kuchengetwa nevarume. It's wrong in so many ways and that's what people are doing. Ukasvika kuSouth Africa zvaoma sangana nevamwe vanhu maybe kana dzokera kumba unotanga panyuwani wotsvaga vamwe vasikana kuti let's go totsvaga karoom kedu tiri 4 tichibuda tichienda tichinotsvaga mari tichinorara kumaboyfriends edu tichidzoka kwedu nekuti chero munhu angakutifutsaki unokwako kunorara. Please guys ini zvinondirwadza kuti vasikana vasikana tese takatanga ngwamva tiri vadiki and I can proudly say that I don't depend on a man to say they can look after me. No, I'm not going to do that. Yes, you can be married. Vava unoti hey nini digere murume wangu anonza mari yake yese. Murume uya akamuka varohwa nestroke usaenzani. Yavomwasela mari. Saka vanhu ngavangwari kuti I have to work and be independent. Ndo pavanochema gore rese munhu achingochema achitadza kana kusimuka kuenda kunotengesa madomasi because wakamirira kuti hanzi murume anondipa mari yangu yese inouya yese. Hey, is not your God. Always remember that kuti Mwari anomutora netime yausina kufungira uchiti mari iri kuya pamonth wobva murume woshaika wakagara pamba zvako uri kudziya hita uri pamagumbezi murume achingwavha vakadzi ngatingwarei iyo nyaya ngaipreachwe. People be empowered, ladies be empowered, look after yourselves so that murume anokurespecta and don't live for a man. Number one, kuroorwa kwakanaka tese tinokuda chinhu chakanaka chero mubhaibheri chakanaka kuroorwa but don't force marriage where there is no love and at the same time uchiitira kuti uchengetwe ndo zvinoita kuti vanhu tigare tiri varombe. Right. Thank you very much Kola mapedza masports right. Hello Butsuyo. Hello Sandro. SIS MELLY. Did you say Muse ako Brenda wachopfuta adi kungokanda mumvura hake zvongoenda. Handizivi pakunetsa noti kwamuri dzakazo pamwe muri dzatoda futi kudarika mari zvozodi nyaya chaihoperi koiye futa aienda ukupi nayo Brenda denda mbokwanisa kuti angasingazika kuti musefa munei aingoti mune mari chete. Hello SIS MELLY. Imbomira avapedza taura ako ava vanyarara taurai muri sei? Tiri right muri sei? Mushe I think Brenda ngaangodzosere mari. Of course kugara nemunhu uchingolamba kwamahara zvinorwadza asi iyewo ngaashandewo vakadzi ngatishandei isangoti toita chimadhumbe. Of course boyfriend inodiwa but mukatona mhanyiswa nevarungu kutsvaira mumba tiri kutotsvaira kuti chengete vana tisangoti murume anodiwa kuzoshandura tiona aizopiwa gauni re800 akumbira 1000 kuratidza kuti chifinhu ndo zvinoita varume plaza haasi wake ega agara nemudzimai wake. Saka takangonakira Brenda munin'ina wangu dzosera mari unopa more boys munetsi basa unodzokera watarisa mudenga wakauya uchifamba nekuda kwemari isina kana nebasa rese. I think vakadzi ngatingoshanda. I think ndowajob yangu kushanda kwakanaka chimadhumba achiuraye kwesha kumbomurungu chengete vana. Right. Thank you very much Kola. Thank you maita basa rasikana Lokadia. Right. Hello dear. Hi babes. Hello hello Kola. Hello Kola. Hello Kola. Hello
Hello, caller. Yes, Faye, did you say? Caller, I'm going to Jigarra, we have kona tinenge tingoona kuti pari kupopoterwa Brenda chete achinzi ari wrong saka mukomana kana angateerera ari mucomment section ari kuona kunge akaita zvinhu zvakanaka here ndosaka iye wapinda ivapa pakuti uzotaura pfungwa dzako nemukadzi wake anofanira kuzviziva ndo zvanga ari kuita kuno ukashandisa mwana wavanhu Brenda ari wrong but naiyewo futi ari wrong hauiwo gara nemwana wavanhu asingamubatsiri kuchengeta vana yes Brenda aifanira kushanda but chiri kumutendereresa nepfuti iyoyo ari kufila kurwadziwa ndakashandiswa iye zvino ndokwakuzvinzwisawo ndakashandiswa aiwanikwa abika Brenda kunge maid wake pamba saka izvo akanyarara necomment section murume ari kufara achiti ndakamuitisa ndakamushandisa ndiri kutosapotwa nevanhu no right ndizvozvo mukadzi watakona kuchiziva ndozvibita murume wake kunoko izvozvi zvanga asingatozviziva ari kufunga kuti baba vari kubasa nafanitozviziva kana nyaya dai anotozviziva vari kugara nemwana wavari gore kana kupfuura achiti akuite right. Thank you very much, caller. Angachanorora. Thank you, caller. Katimbonzwa vamupei. Thank you very much. Right. Rasta. Muri sei? Taura itizo. Panhau iyo yaBrenda ka. Inini I'm not supporting vese handisi kuvasapota murume kana Brenda yacho. Saka inini my own opinion ndiri kuti Brenda tora pfuti rasa tora mumaruro epasi wakashandiswa zvakakwana haana kunomuroora madzedza akamushandisa 6 months kana 2 months zviri kuenderana kana gore nokuti mutemo unoti usagare nemwana womwe munhu mahara enda unoroora vakanga vawirirana pakugara vese vanga vasina kungowirirana vasina kungogara vese vasina kuwirirana vakawirirana pakugara iye aida kumuroora ende mukazotasana Brenda wacho akazowanikwa handiti akabvunzwa anoti gona kutoudzwa unzi ndakanga ndaudzwa kuti handina mukadzi achiti ndoda kunoroora which is fine saka Brenda rova pasi nemari tora pfuti urase okay ko vana vake namai vake nehama dzake havazopindi pataiti here vachipinda pataiti nemari nemurume wacho kai yemari niye pfuti iyoyo kana zvanetsa iye Brenda ngaangoenda kumba kwavo nepfuti yacho nemari onochengeta zvese zvozotangirwa ipapo ndotaka kunana mambo kuzimbabwe nyaya dzakugariwa pasi nana mambo nana hetman uye maadvise vano tinombomawana kwai Brenda ida kumba kwenyu nepfuti kana zvanetsa ndosaka kuzimbabwe nyaya dziri kutoka kuna mambo dziri kutonga nana hetman and I love matongero ari kuita vana hetman nana mambo ndinozvifarira matongero avari kuita vozotangira ipapo auya kumusha hetman nayoenda kwamambo nekwahetman kana kuti iye Brenda anoenda straight kumusha onoenda straight kwamambo kana kwahetman kunoripoti zomirira ikoko. Alright, thank you very much Rasta. Maita basa rikaitimbonzwa vamwe uye board advice maya kwai ida kumusha kwenyu nepfuti iyoyo hamene kuti unenge wambobudirira kundosvika nayo kumba here iri mubhegi nekuti unokuita munyama zvinhu zvine mapurisa mukati izvizvi zvinhu zvine mhosva zvinowanzodedza mapurisa mukati kutosvika kumusha hunge wafamba kanayo zvakanaka wasvika. Halo kola halo isefa here yamuri kutaridzai inini aiwa no ndiri mukicheni okay taurai ini tinzwe SIS MELLY I'm not justifying kuti kuba kwakanaka but at the same time these men they are very abusive even right now I'm married ndakatoroorwa ndikabvisiwa I live with my husband tizo nemwana tese but do you know kuti tikanetsana mumba chain because me I'm not taking tikanetsana mumba dzino vanogona kuzonzi ndinobhadhara renti panapa hauna chako panapa hauna chikora hauna chi so me I'm feeling kuti
Brenda aitwa the same with this man because men are abusive. Imagine me ndakarorwa ndakabvisiwa but tikanetsana mumba unonzwa kuti ndezvangu ndinoda kuchengeta panapa. So you see this men sometimes they are abusive. Okay. No, we hear you too, Kuzwa. Thank you very much, my sister. Thank you, Nemono. When you right from a brother. Hello, brother. Sister Melly. What do you say? Bozo good. Ngadzosere mari yemunhu amuzvione live. Hazvina kana basa. Kana akawestirwa time, still achiri nelive ndamuona musikana akanaka stereka. Ngangodzosera zvinhu zvemunhu move on. Mari inopera, yakambowanda mari iya. Ito mastereki. Imenyu muri kuzvifidha nemaapple aya. Hamuri kuzvifidha wena. Handa kuti lidzoka kuno mukaramba. Muri bachelor. Handa kuti kuzvifidha nemaapple kuita kuzvifidha kuti muri bachelor kufidha utano. Ndakakuti chidzoka kuno mukaramba ndizvine. Ndakakudza kuti ndouya wani naichochi. Ndakati manje so. Handiti. Muri bachelor. Amuzivi ndiri bachelor. Handizivi kutongobvunzira zvangu vari mucomment section. Saka ndimawaridza mubhedha mukaisa zvimapilo tu zvakadurikidzana izvo. Ndini. Inga muno zvino mukadzi akazokutadza kuisa zvipiro izvozvo munozowirana nazvo here. Ndozvandigara ndega. Hanzi muri smart wena. Ngati Brenda ngazere mari simeli. True. Siyana nenyaya yemapilo. Siyanya yemapilo. Aiwa mari ngadzosere. Kana mari ngadzosere. Shishka ngauye ndomudhorera ini. Aiwa ndichamuudza. Thanks George iripo. Hello dear. Hi Musha kanjani? Right zvangu. Ini ndoda kutaura panyaya yepfuta. Panditi mukomana ati pfuta hasi kuiziva. Handiti mukomana aramba pfuta. Imi munofunga kuti inobvumika pane vanhu imi. As long as asingaizive kamusikana ngatozvake pfuta arasi. Aiwa haizive pano pati anenge achiziva kuti munhu anoiziva anoinetsera kuseri kuti ndoda chinhu changu. Anoshawira hope. Asi handifunga kuti mukomana ari kuda mari. Chinhu chaari kunyanya kuda hake ipfuti zvekuti dei panga pane mumwe munhu aikwanisa kubatsira Brenda kunodzorera pfuti yaingonodzorerwa. Zviri zvemari izvi sometimes munongoona kuti munhu anenge akashandiswa vedu gore rese uchishandiswa munhu wozongoramba kukuitira zvaunenge uchida. Because kana munhu une mwana sisimelika une vana kumba ende mwana uyu ataura akati mai vake ishirikadzi kuZimbabwe uko anenge achidawo kuchengeta mai vake kubasa ari kurambidzwa kuenda. Saka maida kuti azoitawo sei. Saka munhu otoona sometimes ndotora mari yacho ndobuda ndoenda zvitori nani. Ende futi ningina venyu masingle mothers aya aminoti chavanezenge voda kushingirira pachikomba chii wakatadza kushingirira kwawakazvara vana ukasiya wani. Ko chikomba ndo chinezenge chaita kukosha chekuti unoshingirira kudaro gore rese uchingoshandisirwa mari yerendi. Havagoni kubhadhara rendi vega here vasikana ava. Ini zvinondishamisa ini. Pakaipa my sister, pakaipa. Anyway, thank you very much nekuvaudza. Maita basa. Hello dear. Hello. Hello. Musha kanjani? Andiri right zvangu. Ndati rasta ngasada kusungirira Brenda pamudomasi. Brenda anofa. Ngasiye munhu adzosere zvinhu zvewanu. Rasta anenge akatorowa zvake guka uya. Pakaipa. All right. Thank you very much. All right, sharp. All right, send me hello. Hello, SIS MELLY. Right, taura isema stop. Taurako. Okay. Inini hangu handisisina advice for Brenda because Brenda tino advice akawanda. Ndatofonera zvangu kuti topic suggestion one day mumbotunzirawo yanatabo best nanandi but it looks like vanhu tinomada magangster. Muripo here vakambodana nemagangster apa. Problem munoikumbira topic then I bring the topic ndachiuya mutiudze kuti pamaidana nemagangster acho hamuchadi makunyara. Vanofona varipo.
asi wakambodana naye gangster? Aiwa. Ndinangu but kamafonera anga achita vanhu. Alright. It's like varipo vakawanda. Tichabhuya naye tione kuti wakambodana namaguna nanikikiradzani best atavo ndivapi. Panyaya yepfuti nemariyo aiwa pfuti ngadzosere because murume uyu I think ka50 kaari kuenderako ari kuendera nenyaya nemari yepfuti futi papo. I12 plus pfuti inobva yasvika ku50 ndo zvandiri kutongofunga zvangu saka ngadzosere zvinhu zvemunhu. All right. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Thank you. Sure. Hello? Hello? Yes, Sorojena, Muse? Ndikuda kupa advice kuna anozani kuna Brenda samuchiri pa live. Ini ndatombodana nawo magangster ya Brenda uri kuisa family yako pa risk funga vana. Taitogara ona takatotiza SIS MELLY tikasiya everything. Kwandiri uzvezvo ndikutambura hangu but ndiri free spirit handina chikundinetsa ndikundifemera mugodza nditi vana vari very dangerous. Mari basa rese is not worth your family kana kuti vana vako vana vanourayiwa wagona chii because uchaidya mari kadonga and he would dig akumata panodzimba moyo chaipo chaipo. So ini nangu I advise Brenda kuti mari whatever happens zvakaitika zvina basa but ngadzosere mari yemunhu ngatsvange way yekuti munhu udzokere kumuridzi. Vanhu vari kumuti kushandisa kuita sese madzimai musafurire munhu upenyu hwakakosha. Muke Brenda ende vana dzinosara dziri nherera vanoshota. Adona, right? Adona sandawa yake nyaya kuti thank you ne 500 stars, thank you ne 500. Adona sandawa ndafunza yake nyaya kuti kurake gidha kuriya raigara narero gangster ranga rakamira sei. But anyway guys, ndanda kuti ndichinda guys. Hello? Zviri sei? Ndinodaiti muri sei? Mushe. Ndoda kungotaurawo zvishoma panyaya yaBrenda naShady. Vese ava zvavakaita zviri wrong. Shady kugara nemunhu asingadi kuti achengete vana vake kana amai kumusha zvakaipa. Brenda zvazoitawo akatora mari akatiza zvakaipa. Zvichidaro tinonetsa mozuva ukauya muno muSouth Africa fungati apa pamwe pese angatiratidza kuti munhu angatozvishandira ndobvadzisa kana una Shady. Shady akaratidza kuva interested kuna Brenda. Ende tinonetsa vanhu vakaita sana Shady. Vanhu vanozikamwa kuti mashangura. Ende mashangura ane competition yaanoita ndeyekuti ini ndinoda kunata bhebhi rinopisa. Ende isakadzi futi tinenge tichida kuva nembiri yekuti network. Right. Guys, guys, Brenda, ndozokupa feedback kuti Brenda zvinhu zvaenda here. I'll come back and give you feedback kuti zvinhu zvaenda here. Tozomboya nekude vanhu vakadai nemagangster ivava timbohwawo kuti chii chaitika kuine world. Kana magangster acho aripo anobvuma here magangster kuti amboyambotidza kuti vari kuzvioperata seiko. Hameno tichazoona ipapo pacho kana takuita live handitika. So guys, dzavi masikati it's now lunch time. Kune vari kuziva kuti tiri pamafasting nevamwe vedu panapa patime dzekunamata. Matsati apa lunch time dzekuti tinamate tozopfuura hedu kuita mberi zvimwe zvinhu handitika regai timboenda kunamata tozokubatai patime time handika dzaama lunch we need to go kuma prayers handika tozokubatai muve nemasikati akanaka muswere zvakanaka muchengetwe tobatsana zvakare time handitika